SIS MELLY times in my life boy boje kuti mamuka seyanzi na destiny tawani kudzungaira majaira ka mazana muri kugadzirwa size hakuna negativity mazana muri kugadzirwa size no negativity dai makamboramba vari ziva socialite for the whole month timbona kuti munoita sei hamuiti vanhu kwaveri mumboti va one good month hanzi what happened to another a good hamuna takahekiwa guys muita zvekutamba we have been hacked we are being hacked hanzi makati juta nesu handina kujutai ndakanyatsa kudzaiwa kuti family time I told you akudzaiwa kuti family time indaitorevesa kuti ndinonguva mhuri yangu inomboda nguva neni maiti ndaijoka ndasingajoki at least it's 5 am chidiso unombobatawo mafresh lives zviri nani unobatawo mafresh lives usiku haubatika mafresh lives family time kumbokanda foni inoputsa dzimba iyi sisi Brit Ebon muri sei kana inyaya yazuro kayandauya nayo inyaya yazuro yandauya nayo ndwe guys maswera sei mamuka sei guys sanmonani ninjani dumela guys tiri kuhekwa first ndizuro kuswera nezuro my personal account was hacked so even now I can't access it. I can see it but handina access yekunyora handina access yekuita anything because yaindibvunza ma login details saka ichindibvunza ma login details anditika ndobva ndaudzwa na IT gaya kuti ndisavape ma login details saka ndobva ndarega kupa ma login details saka till now ndikuiona kuti account iyo pakuti ndipinde ndakavharirwa panze kuti ndiye access ndakavharirwa panze so ndakamirira IT gaya kushanda nayo zuro manheru ndinasi zuro manheru kuti kuseni kwa nhasi I think antika tapindigwa futi kupejira rakanzi SIS MELLY diaries tapindigwa futi vaheka futi koko anmona vapinda futi kokoko so andisi kuziva zvikuitika chii saka ndanangoti kuna IT guy ari kuzama kufambira nyaya dzichona kuti abvise avhura hake rimwe group nokuti tatove panguva yakaoma hatichazivi kuti todini saka vari kungoramba vachingoheka saka ire uku kunditona vanhu tukaitavharirwa panze hamuna kuvharirwa panze guys group racho rahekiwa ko ndipewo kalink racho kana mavhura regroup iro rahekiwa iro rakarera muri busy ndiri palive nachitika muchiri busy nazvo alright kana muri busy nazvo bo alright right saka tahekiwa guys ameno kuti ndiani wafunga mweya kuti ati heke anditi saka IT guy vari busy koko kuseri koko we don't know SIS MELLY maybe let's hope kuti zvavari kuita izvi tichafind out ndiani ari kuzviita zvikanyanyisisa tichapinda kuma Nigerians they do hacking vanoheka zvekutodaro handimoona no Anna don't worry page rangu inini rinoranwa nemaprofessionals don't worry it's not me page rinoranwa nemaprofessionals ndine vakomana professionals mukomana professional vanohaya page toita mumwe muNigeria inoda tinopindira atida kuziva hedu zvokuganga zvazvizva kuti muridzi weaccount iyo anombovaniko muridzi weghost iro anombovani tinaye watinoshanda naye muNigerian iye but atimbonyanyendi kungondi hatichingoda zvinhu nezvepasocial media tinyanyi kumboda kuzodzikadzika naye zvekudaro kasi anotokubatira anotobata like ndevaya vanopinda mumakambani chaivo vaya vanopinda makambani vachidii saka tongozoserera but muchida kuzama ghost tindera ningi zvese anokubatsirai vaya muchaziva tu vaya vandakambokudza ivaya ndi akandipa vanga vambondishungurudza tu vaya ndikaichikuza nditi ningi naningi umwe wacho akazofona achibvunza panapa muchikurimemba achikumbira regerero panapa ndakanga ndapiwa futi ikoko saka I don't know kuti zviri kumbanyanya kuitika chii but anyway ndikaitwa saka bamini vake ndavati ni create rimwe page remapost because vanonoya nevatsvaga hama dzavo vanonoya nemapost avo tokandepi hatikwanisi kukanda papage rino iri hanomaona because tikakanda mapeji rino iri zvinoitika ndezvekuti munhu anodai anenge akanda post yake iyoyo kana kupage kwake kuwall kwake andi kana toendesa kana tenge tukajekingarande ozoya nayo kwandiri ini ndikazoipostawo same post iyoyo ndakutorwa strike kunzi ndaba content yekwa Jeki kana kuti content ya hameno ya Martha Pereso hanimaona
iye anenge asingazivi kudzuka kuti ndapiwa ini havadi kuti mashedi posta mapesta anosheyiwa haadi suka mashedi posta haadi. Saka tikaita peji rinenge rakazvimirira remaposti rekuti unongouya neposti yako chete iwewe usati wainza nayo kumwe kunhu usati waiposta pako usati wadi utanga wauya nayo kwatiri toiposta kana uchida kuzoitora kubva kwatiri uyo kwawambotipa kwakuya uchinotsvagawo kuchisa kune magroup mapeji kutibatsira nemaybe kutsvaga munhu handi unogona kuzozviita because ndikaramba chidaro gaizika panotonetsa anomaona tinotovharigwa monetization anomaona isaidi asokai tinozovharigwa monetization. Saka rabhekiwa izvozvi ndatoona ini wacho ndabviswa paadmin kupeji remani ndabviswa paadmin futi iyoyo akaunti SIS MELLY yabviswa paadmin iyo yakahekiwa yacho iyoyo yakabviswa paadmin. Saka amene zviri kuitika kuti what's going on but vari kuzviita izvi mazimbabwe nzindo vari kuzviita havasitomborawo vanhu vekunze mazimbabwe nzindo vari kuzviita hanimaona. So guys, I hope muri right mamuka zvakanaka chando chete kwatonhora guys. Anyway, nyaya nezuro yandakanga ndati ndichadzoka nayo paya ndikazofunga kuti family yangu yakakosha kudarika Facebook kudarika life rega ndimboita zvokumbogara nevana timboona TV ende futi mugoni ndakatogara baba vangu asiponsa zvamuri mugoti kwai SIS MELLY vangu vamhanyira kuti anolalola kana baba vana tozombouya vanotozoya nhasi mvura yainaya kwavanga vari katikati vatichirara ikoko muzoya mangwana namwana chirara izvozvo muchingori mamuri budhi kusvikira Saturday chingorarai mudzacheka kuti mangwana anomaona. Saka tikati vati varare because vaiti kwainaya zvisingaiti kuchita kunaya zvokuflooda tikati it's not safe vata ikoko saka vakavata ikoko. Saka ndaitora ndogangu nekidsnet tichiona hedu mamufi nekidsnet anomaona I led by example. Saka imimiwo guys moitawo izvozvo anomaona imimi moitawo izvozvo antika mukawana nguva senge weekend imbogara ikumba mukaswera izvi tikapedza live mukambonoswera mune varume venyu nevana handika chero kazoda kuya kwaprofeti time unenge wamboitawo nguva nababa handitika nevana handi ndizvo. Facebook iyi mukanyanya kuitekteka inoputsa dzimba guys foni iri kuputsa dzimba. Ndoda kuzama kuti tiningirire tisaite macomebacks ekunzi mukadzi wangu asi kubva pafoni zvazodidi murume achiya kuzoripota especially pano padiaries ngaanoripota kune mamwe mapeji kwete pano padiaries. Saka pano padiaries madiaries itai kuti mupote muchiwana nguva nevarume venyu. Hanzi maiona movie inonzi chi taiona movie inonzi kwaichi African movie hanzi I can't bury hanzi I can't bury my wife. It's things like that. I mean things like that ndo yataiona iyoyo tikazopedza tikaona inonzi kwainonzi kudiko yakambo yaactwa noya yakambo actor lupini maiziva zimurume zitemairire kuAmerica imwe raactwa nandikiri rimwe rataiona iroro anomaona maudza nyaya nadhoidhoi here aiwa taitoona ningirikiri taitoona mambo zvipamuvi izvozvo andi tichingodaro right. Yakanaya mvura zvisingaiti nezuro yakanaya nezuro zvisingaiti mvura. Saka family first guys. Phone yaputsa dzimba. This phone is destroying. It's a very small thing destroying families and destroying marriages. Just a phone iyo yani wakabotenga uchida uchiti ndiri kuda iPhone 13 ndiri kuda Nova 8 inokuputsira futi imba animaona right. Changu tanga live. Saka tauya nenyaya yamai vaya nezuro vaida kutaura nyaya yavo handiti right chiregai tichigadzira tinzwe ende isori kukugadzirisai guys. Mai vakauya palive nezuro vaya anditika munin'ina wedu yauya achiti taura nyaya yekuti yemwana wake uya akazotaura chokwadi azondiudza chokwadi kuti ndakakupai namba isiriyo. Asi makapopota asi makapopota mucomment section azotaura kuti aiwa ndakakupai namba isiriyo because ndaida kuti ndigozopai namba yake murume asipo pakati pevhiki ndakaona kuti mwana afone gwe palive zvanga sina kumira zvakanaka. Saka vakandipawo namba isiriyo vakazokonfirma nesuro paya vakazokonfirma andimaona right. Hello maini SIS MELLY mamuka sei? Ndamuka mamuka sei? Tamuka. Right. Tave palive pachirongwa hande chinzo takakutaura nyaya yacho pakutanga toona yosonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Okay, SIS MELLY. SIS MELLY ukaona munhu wakuuyo papublic kudai soka haisi nyaya yekuti unongowatadza kuda kusolva zvinhu kana kuti chiasi kuti unongowatopererwawo kuti uona kuti saka kubva kumashure uko munhu unongotarget naye. Saka ndisandataura problem yangu yandinayo nhasi unoda kumbotaura background kuti munyatsonzwisisa kwandiri kubva ende munozonzwisisa kuti why I'm so bitter about things today. So ndichipa background ini ndiri
kadzi ndonzi Mighty. Ndiri mukadzi ane makore 37. Ndakarorwa nemurume wangu. Murume ndichataura zita ainzi Charles Muparadzi. Kana kuti Sube. So naSube uyu sisimeli uyo that rare couple. Taidanana zvokuti chero dai papane hama dzangu dziri mucomment section kana hama dzekwaMuparadzi dzacho hatina kana zvawanda tikambodedza munhu kuti yautigadzirise kana kuti chii. Tatingori vanhu vaingoklika sisimeli and you know what I'm trying to say. So inini ndichitasa kumashure sisimeli pane gore 2000 ndautsanangura sorry zvenyu sisimeli kutsanangura kunonetsa. Atsanangura akutora akutiketsai. Okay. Yeah, so kuside kwemurume wangu vakazvarwa vari 4. Two my brothers ekutanga then amwene wangu natezvera wangu vasiyana. Kuside kwamwene wangu vakaonozvarwa futi vamwe 2, a brother and a sister. So kuvaita 4. Kwatezvera wangu hanyatsoziva kuti kune vangani vamwe variko asi kune vamwe futi vakazvarwawo but nyaya yekuti mafamilies netinakubatana saka handizive kuti kwakazozvarwa vangani because handizive handisina kuudzwa saka inini ndoziva 4. So pa4 apa murume wangu nebrother yake yekutanga ndo 2 vekutanga then kuya imwe brother yake natete ndo vekumarriage yechi2. So ndichapa mazita. Mukoma wamurume wangu chamuti bamukuru vekuBotswana. Then bamunini nchavati bamunini vekuStrand. Tete nchavati tete vekuStrand. Ndokuti zviite nyore pakutsanangura. So ndichitanga mugore ra2006. Isu sefamily yangu inini kapondana nemwana 1. Family yangu takaona kuti life yemuZimbabwe yakuita sei yakuoma saka toita sei. Bamukuru vekuBotswana vakati mukomana ngaaite sei ngamboya titi vakasimuka vakaenda kuBotswana. Apa vanga vandisiya inini ndakane nhumbu yemwana wangu wechi2. Saka vakuBotswana ikokoko sisimeli ndo pandakatanga kuona kuti in fact hapaso pandakatanga kuona kuti munhu pane vanhu vanenge vakatokumaka zvako. Musi wandakatizira chaiwo wandakatizira murume wangu. Murume wangu akafonera hama dzake foni paloud. Wozi yaifara. Yaifara kuti ndazokwanisa kutizira bhozi ndairamba. But pane call yakaita kune brother wake wekuBotswana. Brother vakataura kuti mudzosere kumba kwedu tinoroora nemuchato. Mudzosere izvezvi ngaadzokere kumba kwavo. Murume wangu ndopakabvisa foni paloud pavakutaurirana handizivi kuti vakazotaurirana kudii because ndandatobatikana. Then pakaenda kuBotswana ikoko sisimeli mwana wandandi naye mudiki wozi ndakaita gore mwana ipapo akarwara zvekunoadmitwa kuhospital. Saka murume wangu pakaenda kuBotswana angasati ane phone ndasina communication because angasati ane phone. Saka communication ndaitokwanisa kuita through baba mukuru wekuBotswana. Sisimeli ndikakudzai kuti murume wangu haana kutomboudzwa zvemuhospital. Haana kutomboudzwa kuti mwana arwara. Haana kutomboudzwa kuti but everything I updated. Sisimeli ndikasvika pakushaya mari yerent. Ndikasvika pakunosiya property yatati nayo pamba like enough taigara musame line necousin brother yake. Ndikanosiya zvinhu pamba ipapo. Pamba pasina marooms akawanda pandakatongosiya panze. Vakatongonzwisiso ivo bankuri cousin bankuri ivavo. Pandasiya zvinhu panze pai. Pandadzokera kumba kwedu kunogara. Murume haana chaari kuziva. Dede hapana chavaitomboziva ipapo. Vakazondifonera mumwe musi ndatokumba kwangu ndikavapa 48 hours dzekuti kana musina kudzoka inini nemi hapasina because how can you mungagare ikokoko musinga communicate musingati sei mwana akapinda muhospital. Vakashamisika kuti hospital what are you talking about? Ndikati mwana akapinda muhospital mukutadza kana ndiri kuziva kuti hamusi kushanda but at least I needed your support. Sisimeli ndikandikudzei kuti murume akataura kuti hapana chaari kutomboziva which means haangasiri kutoudzwa. Ndakapa 48 hours dzekuti paBotswana padhuze apo you can come back. Kana uchibuda zvefamily yako you have to come back. Totangira pamakasira ipapo.
within 48 hours chokwadi akadzoka sisimeli ndikati ndikuudzei you are so heartbroken. You are so heartbroken. Well, tobva tasiya iyoyo murume wangu bvaazofunga kuti okay ngaitiende kuSouth Africa because situation muzimbabwe yanga isu sefamily tasisakwanisa kunyatsorarama tiri muzimbabwe. Iye mbauya kuSouth Africa sisimeli wiki raakasumuka baba mukuru wekubotswana ndo wiki ravakasvikawo kuzimbabwe. Vaenda kumusha pamusha paya paigara tete nabamunini ipapo because amweni wangu vashaya vavaita zvinhu chichichi vavasiya vaudza vana kana chiti vana ndikuti tete nabamunini vangu vari pamba kuti maita tenda vakauya pano vachida chinhu because aitoziva kuti baba havapo ka tete havapo saka ndichatopinda taona kaikushaya kana chikafu kana muzazvo vavasiya vavaudza kuti maite tenda vakauya pano musavape chinhu muvaudza kuti ndingadaro izvozvo ende sezvineivo vandati ngandiende kumusha vanangoendawo kumusha wiki irororo vandapesana navo vachiuya kuharare vandatoti ndakudzoka ndikati tete ndochikumbiro chi ndechikumbiro 2 liters yemafuta nesipo ndiwane chekunochovhesa udheja havasati vaita sei vasazofamba kwavakaenda sisimene ndakaudzwa kuti ndakaudzwa kuzoni mukoma vakasiya vatiudza kuzoni tisakupei kana anything kana mauye ndikati wow really tikanzi ndosava vakatotudza ndikati zvinoini ndakutotora because inini handingafene nzara nevana kumusha kumba because ndaigara kuharare handingashaye chinhu chokushandisa inini nacho panapa yet inini every month I made sure kuti zvese zviri right panapa motozangondipa bhodhu zvemafuta nechii zvandinongodai how saka ndakatongozvitora beginya but vana vangu vasingadi because vangu vasiya vaudzwa izvozvo right vaenda kuSouth Africa vagara isu tazotera nevana vangu tete sisimeli dedi vanga vasikataura havo zvakaipa about mukoma wavo but vanga vasisina relationship yakanaka and for years zvava zvakangodaro but inini hamene chakazongondito kuti nditi imi munogara musingawirirane nemukoma wenyu chiiko imimi vana venyamuni motadza kungotiwo makozi ngoti hapana chauri kuda uyu hapana chaada kuzivisa mumwe uyu hapana chaada kuzivisa umwe but you just have to call each other muchingotaurawo why musingazvigoni kanza amaita tinda haumbofa kwazvinzwisisa you never understand inini mukoma wangu nyaya dzacho haumbofa kwazvinzwisisa vana vakumbira ndikati oright pawiki chingopotewa muchingofonowo just ngoti murisei nevana chichichichi and posho vangu vakuzvitawo but waitomanikidzira murume mukuru asingadi right tasvika panguva yekuti dedi vakatanga kurwara sisimeli da kutsanangura marwariro aita dedi vaiti vaibayiwa pasi pambapa kutange muna makambe takabaya kai kuti kanongoti dyu woitaka kuvhunduka so ndomatangira zvakaita ndikuti dedi kana kuda ngoyema imusheka bozoita zvezvekuti ndabayiwa mabayiwa neekuti kana muda ngoyema imusheka tichitoita zvokuanzirana but zvakapedzera zvaakuti zvakati dyu zvoramba zvakadyunga for some time zvichiwedzera time azvinenge zvakadyunga time hanyatsokwanisa kuiestimata kuti chii because muzapeni kana ipa munhu unodastereka 2 minutes zoita kunge 2 hours saka zvakaramba zvichidaro saka zvaramba zvichidaro but saka zvava zvakuita time yekuti bayiro rinoswera vakabaya so the whole day wotedza kana kushanda but ati ngatimboendechi kuclinic tinonzwa kuti chii takaenda kuclinic vanotanga vachikupa kambuza pane chavanenge vachiona kunzoko vakatanga vachingopfa mapiriti ekustopa pain pawiki tata kudzokera kuchipatara kana ka2 patazoendeswa kuhospital kuhombe taendeswa kuhospital hombe ndobva vaitwa inonzi bio something yekutora tunyama mukati mapatsi emukati kuti vaone kuti chii
Sismeli ndaingonzi hapana chatiri kuona tichipuwa ibo pain iya epink iya kudzokera kumba. Ini ndo pandakaona kuti situation payasvika haichaita sei haichada. Chirega ndichiita sei ndichifonera baba mukuru vekubotswana. Moza dedi vaiti chii Sismeli? Dedi vaiti maiti ufone yako wamwana but usafonere mukoma wangu. Why? Unotadza nei kufonera mukoma wenyu situation yakadai? Of course pane vazukuru vanogara kunonzi kustrand vandaiti kufonera in other words nyaya yanga iri yekuti iwewe kubva uchiroorwa mufamily bamukuru vako ava havanambovira vakugamuchira vanga vasingakudi vanga vasingawirirani zvakare nemurume wako. So to the extent yekuti vaisvika pakusiya instruction yekuti chero sevanhu vamwe chete ukashayawo mafuta pane kuti unokumbira kwa bankuru vaisiya vareva kuti musape ushu ndizvo. Yes. Alright. Yes. Okay. So pavakarwara Sismeli vakazouya kubva kubotswana kwavo kwachiya kuno kuCape Town. But dedi vangu vatoo muhospital. So dedi vamuhospital vakapinda muhospital week but vanga vasina kuenda pakoma vari right vachitotaura vachitodya but pain yamayurera ranga rakangobaya chete. I think for sure day rakasvika bankuru vachivaona vakatovaona vakatotaura nyaya vakati sei tichingobva vakabva vapinda mukoma ende kupinda mukoma kwavo havana kuzorikafa mukoma for the next week. Unfortunately vakabva vazotisiya kubva panguva yamukoma ndipo wapinda mukoma panguva yamukoma pangobva alright mababa kanditika mukoma vachingobva dedi vakasara vakabva vapinda mukoma. Yes. Ndipo pakabva patanga nhamo yangu yese Sismeli ndopa yakatangira ipapo. Of which ndoda kuti kana pane vanhu vekwamuparadzi vari mucomment section vapabatisise ipapo. Nhasi yenyu ndokwamuparadzi live iyi ndeyenyu mauya panapa kuti muzofumugwa bankuru makambondibvunza message neziro kuti live yamuri kuda ikuti wane mukadzi uyo mukandiigira posti uyai henyu makasununguka live ndeyenyu kuti munyazohwisa zvamuri kuda kudziwa namainini venyu nhasi ande nenyaya. Ndopandakaona kuti zvinhu zvakaoma Sismeli ndopakatanga kuoma upenyu hwangu. That moment murume wangu yachaya. Bankuru vakabva vatora foni yaishandiswa nemurume wangu. Kanga rikambudzi zvako but ndokanga rike kuti mabasa akabuda muno machifonerwa vachita sei. Can you imagine kuti munhu handiti tanzwa message yekuti afa handiti we tell vanhu vari close nevarungu vese vaishandira chichichi vaipindurana pane murungu anga achiri nemari yavo vaipindurana nemurungu uyeye kunge ndivo iyo bamagura. Can you imagine Sismeli? Vachipindurana nemurungu yavo zondifonera kuti ndiri kunzwa kuti izvi ndo zvaitika ko ari kudayira wane foni yake. Can you imagine? Then ipapo takajoina burial society yemucommunity medu muno mandinogara imomo. Saka pane paitwa maservice mapepa achigadzirwa panoitwa service vanhu vachiita service kusvika bhodhi yaenda kuZimbabwe. Saka baba mukuru havana kuziva kuti munhu wavamira naye vakamira nemunhu kuroad havana kuziva kuti munhu wavamira naye ifamily friend. Vakatanga kumubvunza kuti saka pangabude mari inhai kureva mari ichabuda muburial. Munhu iye haana kuziva futi kuti ndiani baba mukuru ndimukoma womunhu aita sei ashaya haana kuzviziva but akangopindurwa achitongotaurawo chokwadi chake chekuti kunogona kubuda mari yakati saka mapepa so avachiudzwa vane information manje pese panoitwa service pane veburial vakuru veburial vacho vanoona nezvekuti mapepa afambiswa here bhodhi yaenda kuZimbabwe zvafamba zvakanaka here vai vanobata mari vai. Sismeli baba mukuru nevazukuru vake vairi vekustrand vakachallenja maleaders eburial society. Ko vazukuru vekustrand madi kubva machingotara nemazita vazukuru vekustrand kuti vati vabva vachingofumurika zvakanaka.
Pane vamwe vanhu vasina kana basa mulife Smelly. Saka tungofamba nabankuru ndo vakakosha. Ibva vapfumura nezera rabankuru kuti zvinyatsofafaira nokuti varimo mukomenzi kwenu. Ndipedze Smelly. Okay. Ende vazukuru vacho moyo wavo ndewekuti chero even ndikada kuvafumura ka ndoswera ndaiswa pfuti musoro because vane moyo wakaoma kuoma chaiko kuomarira kuti nka because dai vari vamwe vangadai vakadzora sekuru vavo vakavaudza kuti munhu kana uchisvika panzvimbo imboita zviri kuita vanhu panzvimbo then wozoona kuti iwewo uri kuita zvipi. Vakachallenge vanhu vebheria kuti tipei bhodhi, tinoda kutakura bhodhi yedu nemotikari yedu, tipei mari yacho tiite isusu. Bheria vakati aiwa isusu tinoshanda neprotocol yebheria. Hatingakupei bhodhi kana kusarenda bhodhi kana next of kin asina kutaura. Asi dai angari next of kin ari kutaura ka taita zvaari kudai next of kin but isusu tine bumbiro remutemo redu rebheria. Sisi Melly pakaita tsava Sisi Melly. Vebheria vakadzimara vati aiwa ka imi musanetkane kana imi mati mauya muri prepared because bankuru vangu vakabva kutaura muromo kuti ini I came prepared. Of which takavadedza munhu ari muhospital ari alive saka I don't know kuti I came prepared yavo yaishanda papi. Sisi Melly vakanetsa. Bheria yakadzimara yati alright. Okay, takunzwisisa chitorai bhodhi yenyu munoita zvamunoda handipala mukuizei nebhodhi. Chitorai bhodhi yenyu munoita zvamuri kuda zvacho. Asi mari hatisi kuita sei? Hatisi kukupai mari tinopa next of kin. Good. Vakamboda kuvhiringedzana because ndana sisi vangu biological sister yangu necousin sister yangu vangu vari pabhozi inini Sisi Melly kubva pakarwara murume wangu ndo pandakatraumatizika zvakanyanya zvokuti paakazofa brain dzangu dzanga dead. Ya unotooneka unotonzwika uchitaura kuti murume wako waimuda zvakanyanyisisa. I couldn't function, brain dzangu dzabloka. Saka vanhu vaitomira neni papo masisters angu iwayo. Vakaenda kune masisters angu vakada kuvavhiringa zvino masisters angu ivo vanotovaziva kana right now kuti havaitiri zvese izvozvozvo. Sisi Melly vakanetsa baba mukuru nevazukuru vekustrand vairi vakanetsa vachinetsa vebheria. Bheria vakaudzwa kuti kwete hatiite izvozvo. And the other night pavainetsa pacho Sisi Melly pakaita champurupuri chimwe chakatyisa just for 2 seconds but chakavhiringa. Vanhu vakati zii ipapo. Ndobva bheria yatsika madziro havana kupiwa bhodhi havana kupiwa mari. Then after body viewing yaitwa usiku yakaita usiku kuma 6 ka vakuti hadzi ngatisumuke izvezvi tiende nemotikari yavanga vanayo yevazukuru yavaifambisa kuno. Sisi Melly motikari yekuti inotadza kukwidza kamukwidza kwatogara isusu kune mukwidza so motikari iyoyo ndo yaida kunzi tiende isusu nemhuri yangu ndine vana 3 takamanikidzana imomo. Masisters angu akati aiwa kakotatadzei tinokwira kamabhazi pano kuti tiende nemotikari inoita noise ichiri kukona uku inga unosvika kuZimbabwe. Zvakaita izvozvozvo. Vakabva varamwa mbva vasumuka vasati vasumuka infact vakati hanzi tikuda zvese zviri munomba izvi tikuda kuzvitakura kuenda kuZimbabwe mbedha kati aikazve zvakaoma chichimweni unoseka pamwe pausingade kana kuseka. Tikati aiwa isusu zvinhu zvese zviri munomu panenge papa tatabva kutsvirwa nemba kandi zvese zviri munomuka hapana kana chadheti chavakambotenga panapa. Takatodoneterwawo hatitorina chinhu chokuti chinganzi ndichadheti chamungade kutotora. Matuzi ese avaishandisa zvakatsva titotaridza life kuti 1 hatina kana chatinacho saka chamungatotora chamungatotora hembe dzavo ndo dzamungatotora because hapana kana chechirume chamungati hanzi chiri munomba chekuti mungatore. Zvakabva zvavabhowa mbva vasumuka usiku ihoyo Sisi Melly mbva vati takuenda kuZimbabwe takuenda mbva vatisiya nechitunha. Aiwa chitunha manje bheria yedu ine mutemo wekuti munhu anotakura nendege kunosvika kuairport
then kana after airport mari yamune mapuwa yamoshandisa kubva kuairport kunosvika munhu aita sei avigwe kuti tuna chinoenda nei kuburial imi vanhu munozotsvaga inonzi chi service inobva paairport kuzimbabwe chaenda nendege chinobva nendege chobva kuno kune ndege chonosvika munotambira kupi kuzimbabwe nefino pale amune machuzowo zvenyu kuti izotora kubva saka nhasi ndinotenda vanhu veburial yekuhotbay kunonzi kuhotbay ndinovatenda vakamira neni zvisati zvamboitika ende ndo family yakatanga kunetsa panyaya dzeburial vakandisiya vandinyadzisa sisimeli vakandinyadzisa mucommunity zvokuti ndakasana ndichinyara kana kufamba chaiko chaiko kuti vanhu vanoda mari zvakadaro izvozvozvo right tadaroka ende imagine sisimeli kuti kustrand kwandiri kutaurawo bcause kune distance kwandiri nekustrand kwandiri kutaurawo hama dzese dzinogara kustrand ikoko dzakabvisiswa ma500 rand pamunhu inova mari inobviswa nemunhu angofa uye asina kana burial asina kana chii but ivo vakabvisiswa ma500 rand and that was so unfair but hatingazvipindire zvedu nekuti ihama yavo but kuti nditi yakashanda chii handizivi kuti yakashanda chii because kuti bhodhi ibve kuno kuzimbabwe kunosvika paairport burial kuti ibve paairport kunosvika mugomba chaimo chaimo sisi vangu inini my blood sister vanga vane polisi yavo yanga yamachuwa vakatibatsira ipapo bhodhi ikatakurwa ranga iri chimoonlight ikaita maservices ese kusvika munhu aita sei apinda muguva ndivo vaiita vemoonlight saka ndizive kuti mari yakabvisiswa vanhu yakashanda chii right tasumuka baibai ivo vasumuka usiku isusu patasumuka mangwana nebhazi ra11 sisimela mhetu tingati zvinoita mwari here kazvinoita satani ivo vakasumuka manheru patakanosangana tese mujobek ivo vaiti vari kusumuka nechimota chavo but havana kuzosumuka nechimota chavo chaitoda mari yaibuda kuburial kuti tomuka chigozosunganidzwa here chigozodii kuti chigozonosvika kuzimbabwe saka unfortunately mari haina kuzobuda semabudiro avaida saka vakazokwira mabhazi ende patanosangana pabhazi rimwe chete rekuenda kuzimbabwe ende rakati bhazi roro takaswera tiripo risati rasumuka patange pasingazikamwe vanhu vasingazivani patanosvika kuzimbabwe sisimeli dai kuri kunzi bhodhi yakasvika kuzimbabwe ivo vasvika kuzimbabwe sisimeli ndasvika ndivavigwa and this trust me I know 100%. Did vakasheka rini ndaningina? Vakasheka 2015. All right. Dai taka nonoka kusvika. Dai vakatitangira kusvika. Taisha tasvika program yaenda mberi. Because vanga vakatopfekwa nemweya weutsinye chaiwo. Sisimeli right kumusha manje ipapo taipinda cheche kwaMwasha vekoMwasha vekwachihota pavakanzwa kuti kune memba yedu yashaya sisimeli vanhu vekwaMwasha vanoremera mastreet sisimeli vakazadza pamba pese ndakanzwa nembiri hanzi vakazadza bani rese vakazadza vatu vakutogadzira mapoto kuti vachibika sisimeli guess what yours truly Bankuru ordered them away they were chased away Bankuru muri conversation Bankuru muri muroi hamudomokodzinga vanhu vechechi sei maka muzodzingira vanhu vechechi they were chased away sisimeli they were ndakangana kutaura yours truly Bankuru vanopinda chechi ipi vanopinda chechi inonzi chi end time message yekubelfed yaiya tonga vanhu vanoiziva sisimeli vakadzingwa vanhu vekwaMwasha and again pamusha apapa 3/4 yevanhu vari pamusha ipapa vanopinda postori even isiri yekwaMwasha but vanopinda postori handiti but
yours truly Bankuru, he ordered kuti pauraiwe mombe live ipapo, of which that wasn't supposed to happen. And he never consulted me in anything. Kupaza vakarambirwa mari panapa. Hapana chavakandi consult. Hapana, and he knew kuti munhu wepostora haurayirwe mombe. Okay. He ordered kuti mombe iurayiwe sisimele. Okay. Hey, share live nasi, share live ti nyaya live yisvike kuvanhu tidzidziswe. Share live guys isvike kuvanhu. Kune mafamily anodzvanyirira vanhu aya anotora zvinhu zvavanhu vafa. Mafamily share live guys. Ande inobva zvadii. Wona kuti kuda kudii kokoko. Kuda kuedza kudii. Munhu chitendero chake chaakapinda ane dai kuri kunzi taibva kutendeuka sisimeli zvanga zviri nani. Takatatoone 3 years tichipinda chechekwamwasha, everybody knew kuti tikupinda chechamwasha. And sisimeli chero inini chechiyoyo sisimeli, it was good for my happiness that time in my marriage. Yaindifambira zoti family yangu yaindibvunza kuti kwenda kwamwasha, how come? But for me ndaisateerera kana vanhu, ndaisateerera kana ani, zvaindiitira ini nemurume wangu nevana vangu, saka it was good. But sisimele vanhu vakadzingwa, sisimele vangu vaita chido chekuuya kuti vakute mumwe wavo akashaya. Right, tabva ipapo program itasvika kumusha paye, program yaitwa sisimeli tichiviga munhu nhasi handiti manhero acho sisimeli. Mwana wangu akatanga kuona baba wake. Inini hangu ndingati hangu it was illusion, but ndakaona gemenzi kuti mwangu pamberi pangu so. Saka ndakafunga kuti kushamisika mwoyo mangu, but ndakashamisika ndichitoshamisika munhu wese zvokuti akatoita sei? Akatonzwa. Zvokuti munhu wese akatonzwa. Mwana wangu manje anga akuda kuteera kuna baba wake achida kumhanya kuda kuenda. Pakaita batai usiku iwoyo sisimeli. Pakaita zvinorova sisimeli. Ini ndopandakakwanisa kuwana voice rekutaura kuti saka panapa what is going on? Apa mwoyo wangu wakurwadzira mwana manje. I don't even know kuti ndaitaura kuti kudii ipapo. Vanhu vane madifferent versions ezvandaitaura, but I can't even recall kuti ndaitaura kuti kudii. Then pandandasirira pamwe ndepekuti tisati tasumuka kuno Cape Town, pane church member akanditi kana masvika kumusha musadye chinja musina kuti chamusina kuona kuti chabva kupi pamunenge muri pakaungana vanhu. Musadye chinja musina kuona kuti chabva nekupi. Please ndapota musadye chinhu. Chero anasisi vangu vakaudzwa kuti please guard ye 24/7. Kuti pane zvaanga aonawo. Ndasvika tichipa nhamo paipai. Sisimeli, mamuri muna matya. Sisimeli kokaya mangu handira kutomboicherechedza kana kuti sei kana kudii. Sisimeli ndakadya mangu. Kukutaurirai kuti kubva nguva iyoyo ndakabva ndatanga kufamba ndakakota murume wangu makutanga makazangana ngepane zviri kumonyana so, but I couldn't say it. Handakwanisa kuzvinzwisisa bhondi ndaingofunga kuti pamwe because I'm not okay already. Saka handakwanisa kuzvinzwisisa. Tada kuti tichisumuka panhamo because pakaitika drama rese mausiku ka. Ndani namama wangu nemasisters angu vakati hatite tiendi. Saka kupa kwakangoedza. Tada kuti tichienda sisimeli moza kuti kwakatumwa cousin sister yavo. Zvikanzi vakomana vati generator riri kumba ikoko tiri kuya kuzoritora. Ndakamutanga kuti mati. Kanzi vakomana vati generator because pane generator takatenga ka. Saka taendesa kumba kwedu. Of which kumba kwangu nenzvi zvakawanda zvataitenga tichiendesa tisati avaka. Saka tichiendesa tichitozotora generator ndo rakangosvikira kuside kwedu because bhazi racho ratakatumidzira raingoenda nekuside kwedu. Ndikati alright pakanaka munhu waya because asina simba rekutombohakiwa nawo. But in honest fact vaida kuya kuzotora generator vanhu vakamira sanani. Iye munhu ane vana. Right, ndadzokera mba kwedu ndakazvikaumba kwedu sisimeli ndakurwara.
ndakarwara sisimeli zvekuti mwari akanaka. Mwari kana nguva yako munhu isati yakwana yekuti ufeka nyangwe satani akamira seika unotongopararama chete. Sisimeli ndakazobatsirwawo nevanobatsira. Do you know kuti that poison yakazobuda zvimwe zvokuti hamuzomboda sisimeli, and we can, and ndakwanisa kuti dig deep into that, but it was just a picture yekuti ndikuradzei kuti kana wakavengwa ka unogona kungotongerwa rufu nevanhu. But anyway, zvichipera sisimeli ndadzokera kumba. Ndakagara 2 months kuZimbabwe. Ndine vana 3 kai sisimeli. Ndopandingachagara here kuti ndagara shuwa ndagara kuZimbabwe. Azviti panda kudya ndochikoro. Vanoda kudya vadaenda kuchikoro vana. I thank God for my mother and my sister. Vakamira neni. Ndairwara kudaro ndisandarecover sisimeli, but ndakapinzwa mubhazi ndakadaro. Sisi vangu vakati handingakusiyeka because sisi vangu vaida kudzoka kubasa. Vakati handingakusiye mwana wamai. Una vana vatoda kuvashandira. Bhete kuti unoporera mberi. Kana wapora towoshitanga kuenda kubasa. And what nemabosses angu they understood everything. Sisimeli ndakati ndingokurosa border kuita right. Kuita right bo zvekuti sisi vangu ndo vakasara vachirwarawo. Of which vakatora hongo vachirwara, but yeah, was a grieving stage. It took me about 3 years. Ndizoti hanzi ndamunhu ndakuziva zvandiri kuita. Sisi vangu ndo vakava my guardian angel kuno kuSouth Africa. Neimwe cousin sister yangu nemabosses angu, they helped me heal. Then sisimeli taviga munhu munana. Ndemuna March handiti. Taviga date muna March. Ndadzokera kuno kuSouth Africa muna June. March, April, May, June, July. Yours truly, Bankuru, called me vachiti tuda kunesa materials pa Loretta Dombo pa guva rasekuru, which means baba vavo ana baba vavo. Then hanzi tobva takubatanidza nani nadhedha. Indakatsanangura ndikati one inini ndichangobva kuZimbabwe, handina kana mari yekuti ndikati hanzi December ndatodzoka futi, because handinoda kutotanga life kuti 1 ndonzi ndadzoka futi. Ndikatobva ndikati aiwa iri radhedheri kai, chero vana vakazoriita harina kana problem. Ramukatoita nderiri iroro iri harina kana basa iri, because inini kuti nditi ndahanzi ndadzoka December akati nyepera ndamari yacho. Vakati aiwa no mainini, don't worry, ndinokutumirai mari moita sei modzoka nevanhu. Ndikati aiwa kana zvakadaro chi pakanaka, kana maronga saizvozvozvo aiwa baba munenge magona. Alright, tagara sisimeli tagara. Kuti ndakazongosenderwa amaphotos sisimeli. Maphotos emakuva ese rasekuru neradhedhi atoiswa materials. Ivo nemhuri yavo they drove from Botswana to Zimbabwe nemhuri yavo. Hapana kana mwana wangu dai vakati ore chikwidzai mwana muhombe mukomana muhombe uyu. Dai vakada I was going to be at peace sisimeli. Vana vankuru vagara varoi. Sisimeli vakaenda vakanoita zvese vega. Ivo nemhuri yavo vakakwana. Can you imagine utsinyo wakadaro sisimeli? Atuka zvako kona hana sindonyatsa kuvhurira kuti tikati bozi toda kubatsira kuti tiexpose bankuru plus toda kuzovatuka semadiaries bankuru. Utsinyo wakadaro sisimeli, utsinyo wekuti ivo vanotorana nemhuri yavo vakakwana from wekutanga kusvika kupedzisira. Hapana mwana waCharles, hapana kana mukadzi waSube, hapana kana ani sisimeli. Sisimeli, I was shocked. But ndakavaudza, ipapo ndakavaudza. Ndikati bankuru zvamaitaka izvi. Zive kuti imimi muri baba vevana. Unless kana muchizvitengera mweya wekufema. Zive kuti zvamuri kuita izvi ndo zvamuchaitwa nerimwe gore. Shuwa mungara
mungamhanya kugadzirisa guva remunhu afa nezuro imimi maivharei chicha vaivharei baba vavo vakafarini iko vakazoisira matiles nezuro vakafarini ndakavabvunza Smelly this and that, but all that was bullshit to me because it couldn't justify zvavaita kunge kana vangonditumira maphotos Smelly Smelly I was shocked ndakavabloka for nearly 2 years 2 years ndisingataure nawo alright vandazoita calm down pane Smelly paunongozungutasana nechokwadi kuti ndo zvatoitika I can't reverse it and yet at the same time inini vana ava ndenge chida kuti vagare vari in connection nemhuri yavo hande muri kuona baba vavo vana vangu vaida zvokuti hama dzavo vaida hama dzavo saka inini ndakaona kuti even ndaitirwa zvakakomba izvi kubva panhamo kusvika izvinezvi even ndaitirwa zvisizvi but vana should connect handiri mukuona mama wangu akandigarisa pasi nasisi wangu akandigarisa pasi vakati yes zvinogona zvakaitika ende you can't change it mwanangu nekuti dai vanhu vekumisha koko dai vanhu vekwamuparadzi vaikuda chaizvo vakakugamuchira havaibvumi because obvious pavakaisa matiles apa vangura vana kusavega kamatiles ende chinhu chinonzi guvaka munhu haungoendi wega azviti pane vanenge vakabvumirana nazvo vakaona zviri okay kuti zviitwe maita tenda vasipo handi muri kuona saka gamuchira chokwadi mwanangu ndo zvazvingori but you can't deny vana kuti vasaite relationship nemhuri yavo nemhuri yekwavo ndikati okay fine mama pandava unblocka ende zvechokwadiwo pandakava unblockawo mazuva acho ndopa vakabvoisawo message handikona ende kuenda mberi handazomboitaura nyaya yacho takutotaura mumwe mwedzi vankuru vakatobhadharira mwana fees yetemu topa credit where it belongs thank you yours truly vankuru apa makabhadharwa school fees vakabhadhara school fees yetemu yemwana imwe Christmas vakatengera vana hembe amen imwe month vakatitenga chikafu aipapo ndinoatenda handinoatenda chaizvo vakaratidza responsibility saka tongoti tichida kuti tisave very unfair tongoti it's 5 times pa7 years chiverenga kusvika nhasi it's 5 times dzavaita sei dzavabatsira dzavatipa ndofichitozvitenda zvokuti haiwa inini hangu ndakamira hangu ndakazvimirira ndozvitenda zvisingaiti pese pavaitotibatsirawo ndinenge ndakutonyurawo unongoziva Smelly nevana 3 muSouth Africa ini ndakati inini am one parent akati handisiye vana vangu kuZimbabwe mama wangu chaivo vanga vati ndisiye vana kuZimbabwe but ndiri one person asingakwanisa kugara asina vana vake I can't ndinoda kugara nevana vangu ndakakukuruzvana nevana vangu kudzoka navo kuno kuSouth Africa right ndasvika pane tiri kutaura kana bankuru tiri kutaura zvichitaura nevana aiwa zvichifamba right pasvika imwe time yekuti ndakati maprivate schools ekuno kwanga akunditi dhurirei ndafunga ndakati komukomana muhomboyo ndakamenisa kuprivate school yeUZimbabwe zvinenge zvitori nani ndataura nayo truly bankuruka tokuti tiriteseka muzana ainyambisirwa iyowe vamwe ameni ndataura nayo truly bankuru vabvuma vakatoti aiwa mai mwana ndakandienda kutoendesawo wangu kupi kuZimbabwe ndinoatsvakirwa chii zvino boarding school akati boarding school aiwa zvakanaka baba mwana zvakanaka zvinenge isi Smelly payo kuenda zive kutagwa chekuseri Smelly avo zvavo zikanzi okay zvakainga towards December okay saka time yacho kana isvika alright but taura na date ranga riri musi Sunday achaziva kuti ranga riri date rekuti chii kana wotosei isu teta kutosumukawo saka tozobatana ipapo kuti toenda kuti mwana date anosumuka tichitoshaisei
tinosvikira nawo kupi kumusha vachitanga kuita process yacho chii ndakati mwari maita sei mari mandinzwa zvaita sei zvapamba kaizvi sisi mene ndakati 3 days before date racho atatataura banguru mukusumuka rini imeseji yekwhatsapp zvasina emergency kai kuti ndingade kufona banguru mukubudira here kusumuka makazoti mukusumuka rini kutoti mwana asumuke kuno kunini tichisvikawo hazviti kuti mwana asvike moita madhezi ndisati maita sei masvika ngati pablue tick ngati pamwe achapindura zvandambosvipa idei balaisa futi banguru zvinonetsa kuti mwana asumuke ngoti inini munhu anochengeta mameseji ndototi kana ndakatopedza kutaura nemunhu kati especially munhu anenge amboita mabororo anenge ndinotodzima maconversation ese zvokuti ndingada ndikutokuratidza but bamunini vekustrand ndakatovaratidza mameseji iwayo tichiti tarisai mameseji kuitira mangwana tarisai mameseji ari kublutikwa but havasi kundidaira apo mazuva aita sei akwana inini bva ndonoti ndakataudza ndakati mazuva ari kuteera mabhazi anenge akudhura kuenda kuzimbabwe handizozvikwanisa mari dzachinesa dzikwanisa saka ndaida kuti mwana asumuka izvezvi sezvo mumakati ndo mazuva muri kusumuka rutiki nokudaira ende kondonetswa diki nemwari we vandaita sei vandazisiya zvangu vakazoti tomunga after 2 weeks vakutofona uchotiriblema kuti munongoramwa zvinhu ndikati aiwakai come on ndakaisa mameseji 1 kuti handamboaona ndikati kuti hamunamboaona sei iriyo foni yatogara ichitaura kana maisa mari ndo foni yatinokomuniketa kana madindo saka kana muchiti hamuna kuzana memuchireva kuti zvandasiyana nazo pamba aipapo ndakavakata simila ndunya ndikazona kuti munhu ada why should you come uchida kundiblema kuzoti uya uchiti paipai takasitadza communication ngatichidai ndozvakuitasira kwavari kuti wakatoya uchida kungochinjana mashoko official handina kuda kuzvaa hani muri kuona panonga kukwidza mwana mahigh expectations saka ipapo ndandaitira transfer chichi saka ine mwana arega atoenda kuzimbabwe ka because apa ndatotora transfer mwana hazvichatoiti ndopandakaendesa mwana kuzimbabwe mwari vanongopindirawo handi munozona mwana akatotanga kutoenda kuprivate school yekuzimbabwe mudzimai wavo maikomunicata naye here aiwa mudzimai wavo hatidi kumupinza panyaya idzi because haapo aiwa tingazore zvina pasiripo andori vangukomunicata like samai guru no takagara tisina relationship yakanyatsoti because isusu taitorwa kunge vanhu vasingafungi akasismen allright tiri vanhu vaya vasingafungi vanoda kufungirwa hatisi vanhu jairirika sterek uri kuona so yeah I think for background sake that's what I can talk about ndaichani papresent ndochera present issue sekutsanangura kwanabheta kuti amwene vangu vakaita vana 2 vekwamparatika then bvavazoita vamwe handiti then bvavazozvitengerawo stand yavo yavakazvitengera vakazvimiririra vari ivo pavanga kugara nani nabamunina vanani natete inini kuroorwa kwandakaita ndo pamusha takatoenda ndo pamusha pandaitoenda ndochitombonoti omwedzi chitombonodii ndaishanda zvangu but ndaitomboti ndakaona time ndotoenda unogara naamwene wangu asati vashaya tombospenda time naamwene wangu natete wangu nabamunini wangu ivo taivaonawo December truly bamukuru handizoti vakandivengere because inini kuonana kwavo neni yangangori yekuti December vauya kana kuti vauya pakati pegore vachida kugadzirisawo zvimwe zvinhu but mostly vauya December ende kuonana kwedu is 2 days or 1 day kana indi pandakavatadzira pekuti havana kundiudza handipazivi saka indoshaya kuti ruvengo rwacho rwokuti vasvike pakadaroka handizivi kuti vakabva kupi so tadaroka tiri pamba kapa right saka amwene vangu vaigara vachititi maitatenda munofanira kuvakira apa bamukuru yostruli munofanira kuvakira apa vachingotaurawo zvavo mukutaurawo but isusu njuga dzaita sei dzasa dzabatana manje kuti tiite sei tivake plus futi inini I was always against the idea yekuvakira pamba ipapa but dedi vanenge vasingazati mukangu pacho nongone zvauri kuonawo dedi vasingazvioni
saka ndaisada kunyanyisa sei but iwa azviite kuti tivakire paazviite zvasingaiti kuti da so amweni vangu unfortunately vakazoshaya may so rest in peace vashaya kudaro isusu vasvikateme kuti vataurirane kuti stand zvichafamba sei yours truly vakanyatsotaura vega bcause ini ndakati dede hadidi zvinhu zvinozonetsa confirm first sataita zvokuti tivake bcause vakuti hatane mari yechekuti either titenge stand somewhere tivake or tivakire ipapo ndikati confirm dede tisataenderana nyaya kuvaka bcause zvinonetsa mangwana zvinhu zvefamily izvi dede vakati hapana kana chinombonetsa kana maiti so andasoftika paye yours truly vanhu vakatora nyaya stand yours truly vakataura kuti inini handina need yestand panapa bcause ini ndine stand yangu kune kwavane stand yavo hatingatauri plakuti handigare kunoko saka zvamungatoita ndezvekuti mukomana mudiki vanonyo kustrand vosara pai vosara pamusha pakavakwa kudhara toidambura nepakati kudai so stand imi isusu tochivakira kupi kumwe side stand iyoyo yakakura sisimene isusu tovakira kune rimwe side then tete papa vangu asati varoorwa tete vekustrand tete kana njuga dzavo dzaremawo kuri kunzi varoorwawo vaita sezvaramba kana kuti vari kudawo kutongovaka taifanira kuvachekera isusu kuside kwedu of which we were okay with that ndobvisa vakabvumirana yours truly bankuru vakanyatsotaura kuti havasi it doesn't need and that is evident because pamusha pacho right now ndisingazive the past 2 years papasina kana any structure yavo handi muri kuona so right inini paincident yekusafamba zvakanaka kwefuneral yadedi ndakambozviramwa mani ndakazviramwa ndikati in fact dedi vasati vashaya takanga vataura unodaro nyaya stand dedi vachiripo takanga tavaka imba yedu 4 roomed house yakuda unosvika kuroof level isati inyatsosvika tipunga ikasara neyakauzowedzera mangani 3-4 lines kuti pachizoiswa roof unfortunately dedi bva washaya saka pavakashaya ini mbva nambozviramwa ndikati hai nemafambisiro avaita rufu okuzoti but vana vangu vakura ka vakati but mama hamungasiye kastructure yakasiyiwa nadhedhi yakamira kudai so kana imi muchikwanisa zvenyu kuita sei kuzvipedzisa yours truly bankuru ndakatomboati kubanguru madi kutibatsiroka kuvaka vakatobvuma hapana chavanoramba vanokubvumirai asi vozongoona hii mhinduro yacho yekuramba but vakatobvuma so inini mwari bvazondizaruriro 2020 ndisati ndatombovaka vandataura nabamunini wekustrand bcause ava vekubotswana yours truly handazombotaura navo zvakaitika izvizvo zvandazombotaura navo iyo vanozotaura nei handazotaura navo ndizvozvo bva zvakagara zvakadaro ipapo ndanaitoita give up this person anda kutishandisa chete then vandataura nabamunini wekustrand vandati ndafunga kuta sei ndafunga kupedzesa kanza munenge magona chaizvo kana chitaura inani nemukoma wenyu ndo zvandaita se zvandakufunga hangu ndafunga hangu kuzvipedzesera even nyango vaida havo kutipedzesera but ndafunga hangu kuita sei kuzvipedzesera ndobva vataurirana handizive vakataurirana kuti kudii handizive but ndandaita officiate to my side ndanda officializer kuti ndakunopedzesa right ndavaka sisimeli ndapedzisa imba yayo imba yapera kwangosara kupenda chete but zvimwe zvese and the process yekuvaka futi the fun part of it kuti builder ndakuziva kuti builder is affiliated kupi kuna yours bangu mazoti sisimeli akandisupporteja pabuilding zvokuti I had to do roofing yese kuti from scratch because hanga sabotejwa ka handizive kuti vanhu kurwadziwa ndekupiko vedu ndashingirirawo kushanda kudai sokuti ndigadzirire vana and I made it clear kwavari kuti izvi zvandikuita zvika izvi zvekuvaka pamba apa it's for the sake of my kids because zvakatangwa nababa wavo but otherwise inini personally hangu inini haiwa ini tine kumba kwedu kai but vana vangu ndo ndo vakandipa simba racho rokuti ndizviti otherwise material yandakashandisa nezvanga ndaigona kunovakira mai yangu zisababa zvakati vana vangu vaone chi you never know life in South Africa right ndavaka sisimeli do you know kuti yours truly
vakatanga vatengesa one side restand yacho amba ndati vananyarara ndakati pamweni kwakazofunga muti vadawo sheya yavo yepastand because vanofanira kuwana sheya yavo pamwe ndo yavatengesa vanatongoudza nini kati kwari kutengesa mastendi seiko ingati nevana vanogona kushandisa mastendi iwayo saka vari kutengesa mastendi in the name of kuti chii danzi kanzuri yazo iri kuzotora mastendi fuchi isusu patakavaka isusu 2013 14 zvaingonzi kanzuri kutora mastendi nanhasi hapana kanzuri kutora mastendi hapana kwanzi kwavo kwakatorwa so far apapo ndakapanzwisisa pawakatengesa rimwe side kati apa mwana kwazofunga kuti vakuda chii vakuda share yavo ofuchi zvava zvinamboipa sisimeli he was supposed to just consult us ngoti ngondiconsult effect inini ndisina kuconsult ndikati asi ndenge ndayepa vaifanira kundiconsult wokuti ndazofunga kuti ndikuda share yangu yepastenda saka ndichacheka soso what he was supposed to do vaifanira kutongocheka stendi by 4 because ivo vari 4 ka kana mai vavo saka vaifanira ngoti 4 uyu otora yake uyu otora yake otora yake ndo logic zvainongondiudzawo ini vanangonyarara vandati amen sisimeli zvazonyazondirwadzisisa ndezvekuti pasara pacho ipapo sisimeli pasara pacho vakaenda vakanopa divider by 4 futi mari yacho vari kushiyana nabamnini wekustrando ofuchi bamnini ane the other half already handi muri kuona vari kutakasira kutengesa mastendi ofuchi hazvisi kubvumidzwa futi zvekutengesa mastendi acho izvozvozvo hazvisi kubvumidzwa futi saka inini kuuya pamadhayaris ka kuda kubvunza ndini ndine problem iri kuti ndiende kwachief kwasabhuku right now ichaita futi nyaya because mastendi acho haasitobvunza kutengesa ende utsinye hwacho sisimeli funny part of it vanhu vacho vari kutengeserwa like imwe yacho yakatengeserwa muzukuru hanzvadzi yavo paukazini hanzvadzi ndiye akatengeserwa imwe yacho honai manje kuona kuti vanhu vanenge vaida kungovenganisa vanhu imwe yacho ikatengeserwa mwana wecousin brother yavo ndiye ari kugara ipapo sisimeli kana ndinoda kunzwawo ruzhinji rwezimbabwe kuti runoti ndini ndiri kupenga here right inini ndanzwisisa assignment yataurwa rega ndimbotaurawo tsati ndavhurira malaini kune vamwe kuti vauye mainini imi mimba yenyu makazopedzisa pamakapiwa stendi paya ndakapedzisa right mumusha mamuri ndemadhedhi ariti aiwa kumusha kwadhedhi ndekumwe apa alright tatingoti ndekwadhedhi ngatiti ndepadhedhi pakuti istendi yanga iri yamai vavoka yamai vadhedhi stendi yanga iri yamai vadhedhi ariti saka kusi kwenyu ndekwababa still ndekwadhedhi still because this is iri in line nekwemurume wenyanditika exactly imi stendi yenyu makapuwa mukatovaka anditi exactly mukatopedza imba yenyu hamuna kudzingwa muchipo anditi aiwa handisi kudzingwa nemuromo but zviri kuitika zvacho ndo zvikungoratidza kuti ndiri kutongodzingwa pari kuitikei izvo zvakazokuti vari kutengesa kwese vachitengesa kwese chasara kuita sei chasara kakutongotengeserwa imba yacho hazviiti kuti vakutengesera imba yenyu because imba yenyu yakavakwa ani muriona imba yenyu imimi yakatovakwa chamunogona kuita imimi kufenza yadhi yenyu mogara muyadhi menyu bamukura stendi ndeyamai vavo anditi vanhu vakazvara vari 2 vanhu vakazvara vari 2 yostruli nadhedhi anditi dhedhi vakashayika yostruli ndiye mwana wamai asara anditi so pamutichazira chingwa nevamwe 2 vari 3 vasara right imimi manje hamukwanisi kutaurira alright imbomirai imimi hamukwanisi kutaurira vamwe vanafa imi muri muroora mufamily umu hamukwanisi kutaurira mwana baba nini varipo ava kuti imimi stendi ngaichekwe into 4 zvikozadai hamukwanisi imi muri murooro wamufamily umu hanimaona ava vanava ndinokwanisa kuzvimirira against their brother kuti muri kutengesa stendi koyamai koisusu todi imimi muri covered already because stendi iripo makatovaka chasara kuti muchisadzura hoyo yenyu iko zvino pabasa kutaura kwamakaita hanimaona dai muchinzi matorigwa stendi yenyu kana matorigwa imba yenyu ndimona nditi kutoti aiwa we are going after ankuru zvekutodaro
zvekutodaro chako zvekutisa malawyers tingatokontribhuta mari pano kuti titsvage top lawyer kuti igadzisire imba iyoyo but imba yenyasi yabatwa muripo ende bankuru I'm seeing kuti hama dzenyu dzakawanda dziri mucomment section bankuru 99.9% kwasangu vari mucomment section bankuru if you go after imba yemukadzi ushu yavaka nevana pane vana venyapa pane vana venyu vakasiwa neminina wenyu varipo hanimaona that's when we definitely come for you kamari kacho kamuri kushanda bhutswa nakanotopera because zisitakaona zvokuti tinotouya zvefull force handiti asiwo iwewo ipapabo pakupindira zvimwe zvevanhu vari kuchicheka I don't think kuti it's your issue it's your baby handisi kuti ndizvozvo asi maonero angu ini ndakazvimiririra andika regai tikozonzwa vangu kuna vari kufota achara mucomment section handakuiona comment iri kupi ari kuti anzi kwai iwewe wakapinda mumusha medu waida kutonga munhu wese mufamily mumusha umu pane munhu anyora kudaro mucomment section Lilian Paradise there right regai tise ibve tangoipedza nyaya iyi pano nokuti ndikuona kuti family yacho yekwamuparadzi newe wacho mose muri madiaries handika saka tiri kuti teunge tiri kutora chitoda kuigadzisa kana ichigadzirisika hatitoda kuti tichitotosaidi because mose muri vanhu venyu handimaona mose tiri family kwanze kwamuparadzi vatofawo nhasi ari madhiari titoti nai timu riri kubotswana ndevapi kune munhu pakati ukanzi ndiwo futi guys mozwa modu pakati handei tumende munonati haufa mozotiudza handimaona saka regai tinzwe vamwe but inini truly speaking I don't think kuti iwe semuroora apa une sei pakuita kukuita bankuru kokuti vari kucheka havo stand yamai vavo handiona asi dei vanga vari kuita come after zvinhu zvakasigwa nemurume wako kana kuti imba yawakatopedzisa kuvaka iyi aiwa ndopatachero vanga vari veda pataitombochisa pasaidi kuti aiwa endai kumwe handimaona kana kuti tigative nanguvatsiura bankuru pakuti panyaya yekuti panenge pafiwa mumhanya kuti tipei mari dzefuneral toda kuzoda chakati pane vana hakuna chinhu chinotorerwa mukadzi anenge asarapo nevana ife chero asina mwana hasiri anozvara mwana hasiri anopa mwana chero vakaroora nevaka zvamunoziva mumusha menyu akagara 10 years kana asina kuita mwana murume akanzi afa munosiyira zvinhu mukadzi iyeye zvezvotasitora zvinhu zvabangu zvemunina wedu zvinhu zvatsisi vedu tichinda ndezva19 chemhembe zvezvo hazvichabvumi kuchira mutema wachabvumi zviya hakuna chamunotora munoya muviga munhu apedza kuviga munhu mooneka moinda andimanzwa hama garai makazviziva izvo vari kucomment section kune vanhu vane undlire vari kucomment section vane undlire wekuti vakatoita maziso kuti iwo uri rombe hauna chaunacho bhudhi vari kubudirira vari kushanda andika sweti yavo vari kuita zvinhu zvavo wakatarisira kuti vangonzi vati dhigishite ndikunotora shanda zvako andika work towards your own success hakuna chinhu chinotorerwa munhu ane mufi anenge afigwa kana afirwa muvigai munhu wenyu muoneka morova pasi torai hembe dzekupfeka noti hembe dzekupfeka yakagodzidini ndodzamunoshiyana handiti nezvipanera kana pasina vana vakomana but mazoni kana paine vana vakomana munosiya because mwana iye anogokura agoda kushandisa zvipanera zvababa vake kuita basa kuti azviraramisewo nokuti muchingofuratira muchienda imimi hakuna anozomofunga kuti kune mwana akasiyiwa kumasuro hakuna zomofunga kuti kana pane chibata school fees yemwana ya every month hakuna vakadzi venyu neva havambozvizvibvumiri izvozvo ende 2 panana pakaita mistake pakuvakirwa kuguva pa 2 months down the line munhu afa bankuru makakanganisa zvakuti unge pane zvamaiviga munhu anochema anotiwa gore guva rinoregwarita gore munhu achinyatso aputika zvakanakanaka aputika guva zvese and everything moenda kuisa gunhikiki renyu 2 months down the line matomhanya kunoisa nhikiki ende how come munoisa mwana yani vana vari kunzi vana vakomana varipo mudzimai wake aripo hana kufa vakasiyana simba rechino kuti munoisa madombo pane munin'a wenyu anga ane mukadzi nevana pasina kana alright Lilian, I'm seeing your comment. Let me pin your comment. I'll add you chakueda handika rekuti munonisa guwa pasina mwana wemunin'a wenyu kana kuti mukadzi wake handisi kuti bankuru simba iri makare wanepi zvakuita tisi tifungirewo isu sevanhu venyama whoever anonzwa nyaya iyi zvakuita tisi tifungirewo kuti mimika maybe pane zvamaitira kuita cover up maikavhei nokuti ivhini paneswa guva munoronga nemukadzi womunin'a wenyu mainini nguva yakwana kuti chinesa guva handika mune yamwina here makati kana pasina varo raiti regai tiite isusu handi moronga deti musi wakati and everything handi dombo mainda mose mukadzi ochuza dombo remunini ndoti ndo ilasispecterekai ochuzawo dombo raanodawo pagore murume wake kuti aiwa ini ndokona senge iri ndo riri kuita oisawo mashoko anoda padombo handifungi kuti zvikaitirwa mukadzi wenyu bamukuru nhasi imimi kuti vanin'ina venyana yavota take over panenge mafa imimi maimuparadzi mukadzi wenyu voshandiswa kana dhore kuti dombo vanyore zvavanoda kana my darling padombo renyu handifungi kuti chiro muri kumhepo mungafari hamungafari and Sis Melly
hanzi haana kuromba pana ambotaura zvekuromba here naSIS MELLY kana ndachingotaurawo no background comment section ndiyo kutongokomenda zvayo isati sikuda kuti zvecomment sevei necomment section itaura mumwe nomwe maonero ake semataura ndiri kuitiwa maonero angu saka musataura zvecomment section imimi ndipindirewo nhamba guys nyorai nhamba ndoda kuti Samantha afone nyorai nhamba mumuziva Samantha andi Lilian tete Lilian ndovaziva right nyorai nhamba guys nyorai nhamba tipin up tete Lilian wafone nyorai nhamba mpin up nyorai nhamba Humba Magdalene uripi nyora nhamba mcomment section. And it's very fun kuti vanhu vese vanenge vakanyarara asi voda kuzoda kuti hanzi nini ndikutaurisa but pandaichaga help SIS MELLY zvafanira kuti kufamily kwangu ndechingonzi asiyana nazvonyarara kufamily kwachiko kunigada kutaurawo maproblems angu hapana anengada kumusvikira kuda kusvikira bamukuru because kunisa anga ingoti havatangike chichichi saka ndoendepi ndosaka ndati nhasi ndiuye pano ndinzwawo maadvice makambonyengwa nabankureri makambosvitsa shoko rerudo mukavaramba pani makambodanana nabankureri hamuna not even kutombofungidzira aiwa dombo rinoiswa mukadzi chona aripo dombo haringoiswi munhu asipo just like that ndinongonzwa tanzi murume wangu aisigwa dombo ndisina kuchuza dombo kunge kuti zvaita sei ndisina kuchuza dombo remurume wangu kuti iri ndotoisigwa remember kuti varapenyana vanga vasingaona navo vanga vasingawirirani anditi isai nhamba guys vanga vasingawirirani masoma nyangunisa dombo pamberi pagore murume wangu ini mukati ndiripo zvaita sei hatidi kusora tituzidzira zvakaipa guys hatidi kutunidzira tingangotaura idu maybe yekuti dombo hatingamiriri gore like for instance kune avo vanenge semazuva ano vanobva kuna UK anogona kuti handigoni kuya every time kuzouya kupera kwegore handigoni saka ndosiya ndango nhamba yekufona iyo vari kufona imbomira kuti ifonera please imbomira kufona pakoli panako hanimona so aiwa hatisi kuda izvozvo yoku UK maybe ndangoti munhu afanirwa ichichingisa dombo kahwano tikatoenda tikwanise kuramba tichidzoka tingazviwisisa izvozvo hakanoti vanhu vari mulokawo muno nhamba dzekufona dzakapinwa apo nice nhamba dzekufona dziri pinned up nhamba dzekufona dziri pinned up Lilian tifonerewo ipapo fona neWhatsApp colleague panhamba dziri pinned idzo right hello all right I managed to get enough network yakola right the guy to pay me chance afone foot the guy to pay chance afone foot and it for nine tingataurana neonga zvida kuti wafigwa nemurume wako wangu chidanane nhasi wongonzwa kuti kwai dombo rakatoiswa iwo sipo ngatige kutunidzira zvinhu zvakaipa guys tisinotunidzira zvinhu zvakaipa mukati mehama idzi chakaipa ngachitaurwe vanhu ngavazive hanti vanhu ngavatye Mwari mukadzi wako South Africa is local is not diaspora because izvozvo ndikanokwira bhazi rangu kuenda kugweru mangwana kuseni ndofuma ndiko kumba hallo tiripo makadi hei muri hama yacho here okay tati kumboda hama ticho dziri mucomment section ndodzana tichida musati mauya nemaonerei tikuda hama first imbomirai right Lilian fona Lilian kana kuti weukama aripo anoda kutaura zvanoda kutaura pachitiko chese chatagwa namai avo kuti tinyatsoziva chokwadi fona kana imi bamukuru muchida kufona fonai nhamba dziripo idzo hapana kuti kuvharira panze saka nyaradzo makaita here hapana chakatomboitwa kubva zvakavigwa dedi nanhasi hapana chakamboitwa kana okay right pitombo kudavo kumwe marudzi avaitawo nyaradzo hazvina kuipa zvenyaradzo handitika fonai tione vekwamuparidzi kana varipo da kufona vekwamuparadzi varoda kufona varipo nhamba dzakaiswa pazasi apo idzo pini fonai tione because hazvimeke sense guys vanhu ava vanga vasingawirirani kubva sekutaura kwakola
kana chiri chokwadi vanga vasingawirirani kubva kare nakare vanga vasingawirirani handiti then ozongofawo kumanyanisa dombo guys nemi zvinomeka sense tandinyapina njani zvinomeka sense here Rosie fona Rosie mudiwa fona namba dziripo idzo fona let's hear your analysis as a blogger fona ichinzwe because it's not making sense guys ati running musondoda kuforward kumhanya kuya kuzoita gwana kuti who are you kuti zvadii vari comment section fonai and then if you don't call in timutaura nyaya yenyu tikufamba nesedhiri mukadzi uku ndinota kutongofamba naro varimo sisimeli varimo nezuro inbox yangu kuno kuenge isingafeme vanhu vachisenderana mascreenshot efacebook bcause ndakanyatsoita public bcause ndasikade kufuta vanhu ndakaita publicly kuti ndikutaura zvandikutaura and I made it public inbox yangu inge yakazara vanhu vachindirambidza kutaura vamwe vachiita sei hama dzangu dzichindirambidza kuti usazviite but inini this is what is going to bring peace because I've been quiet I've been quiet for too long but iyi manje ikai yanhasi yakutondidzungaidza kuti ndoita sei ndozvisiya here nokusiya pandakavaka pacho nokusiya aiwa kusiya hausiyi nokuti ndepako wakavaka kusiya kutengesera chero mutogwa chaiye handiona ungatotengesa kana wafunga izvokutengesa woenda novaka pamwe but kusiya haungangosiyi just like that handiti because ndepe murume wako nyaya dzisedzi ndaingoignora chingoti ndichingoignora but this one yakutondiconfuse kuti saka ndodii ndoita sei kuti ndiende kwachief nasabhuku vanhu vanotoswera vasungwa because mastende haasi kubvunza kuda izvozvo and apa inini manje unona zvinoitika kwachief nasabhuku haubudiriri pakuti kana vakatengesa vakatengesera hama dzavo saka hama dzinokusvitola kuti aiwa takapiwa aiwa ndinayo kuti vakatengesera okay and apa inini handisi kumira ndiri nini mwana wangu mukomana ndiari kumira akamira panzvimbo yababa wake mwana wako ane makore mangani 17 ari kutokura manje anenge akubatsira nabankuru ava vanenge vakuedzana nabankuru zvokutodaro bankuru if you're not careful mwana wenyu uyo munin'ina akura 17 paanoti 18 19 ka muchaoneswa fire nemwana wenyu nokuti they might do the right thing bankuru do the right thing because paanoti 19 ka vanhu vakovana vemazana anenge akutobhonga ende muchamisidzana indakazomisidzana nabankuru pano apa palive one fair unenge wakuroona tipape vaitibatsira because tiri vana ndatonzwisa kuti saka ivo vada kuedza kuti sei saka isu katadzokerwa zimbabwe tichashaya kana pekuisiwo chibage here kana bhozi vari kuticheka zvai zvokuti ati mastendi tokutaundi zvezveya pane pasina kana pekutomboisiwo kana chibage kana mbambaira zvadzo womangosigwa chimupoto saka iye mwana wangu ari kuti saka mama uraitaka nzaendawo zimbabwe right now tinogara sei kana zvinhu zvakadai but bankuru apa makuita utsinye bankuru makuita utsinye ndohwamakuitawo nokuti mune stendi yenyu handi mune stendi yenyu kwamuinayo handiti regai tiona kufona kuti ndiwe kwamparadze hello yes dzimai ime foni iri kumaslow abva vadonha chafonavo handimaona vane stendi yavo pasiri apa saka ivo kana vakusiya chimukoto chepakangovakwa chete panoda kuiswa mavegetable kumusha guys mozviziva imi ndotodawo pekuisa gadheni ndichisewo muriwo wangu right botswana yapindira hello yes dzima foni imwe iri kumasure dzimai foni imwe iri kumasure right muri sei kwamparadzi tiri right isu muri sei ndofunga pane imwe hama yenyu iri kufona futi wechirume adzoka but taura yenyu hello taura yenyu tiripo makadi zvenyu alright dombo raiswa
havasi kunyatsonzwika. Foni yenyu havasi kunyatsonzwika. Makaisa paimuri, makaisa palaudi. Woinoza pavhoni because haisi kunzwika iri kuti zviro but ini tiri kunzwa ini chazota ndichivaudza taura ini. Ndangati unfortunately munhu ari kutaurwa ari in person haasi paFacebook. Haasi paFacebook. Haasi paFacebook. Alright. Dzimwe nyaya ane dzimwe thought azii ega Ehe. Nezvi zviri kunzi murekwamuparadhandisika. But ine handigone kuti nditi ini ndiri mwana ndehanzvadzi. Ndiri munhu ari kutaurwawo. But mwana womukoma. Saka pane dzimwe nyaya I feel her pain. Panyaya yematombo pamasenzi, that one I can't comment. That one that one I can't comment. I don't know what to say. And it's ngati chi but chokwadi chinofanira zvakangonaka zvinofanira kuti zvinge zvakanaka. Ndizvozvo. Baba vangu handikone ngati dai vazodai so but munhu ari kutaurwa in person anofanira kuti ataure kuti zvakamira so. Chandinoziva ndechekuti pakafa hanzvadzi yangu Charlotte. Pamba pari kutaurwa nezvapo. Pamba pekuti pakatengwa namainini. Kutendi angari yamainini. Amainini vavo ndakambogara navo vaiti vakaenda kuSouth Africa. Ndaisara nevana vavo those two vari kurehwa ivava musikana nemukomana. Saka pandaisara navo vakazvisvikawo pakushayawo. Then ava maiguru vakavaka. I don't have anything against maiguru ndingakunyepera. Andisvike kuti saka ndinenge kuchiga mafoni zvinhu vari kunzi maiguru maitatenda mukoma wavo haizvike kuti I don't have anything zvekuti ndingati against her. What I want what's best for her. Ndizvozvo nevana. Ndozvandingangotaura chiti I want what's best for them. Zvinhu zvinongofanira kuti zviitwe negwara rakanaka zvisina kuti tiri kungwa kana kuita sei. I was even surprised kunyaenda paFacebook. Ine hangu I never saw kuti yotule ari kurehwayo kuti tambotora nyaya kuti zvazodai izvozvo I was just shocked kuti ndokwane nyaya. Right. Imimi saka sei hanzvadzi yaSimba munogona ndekunotaura Simba ndokwasvika nyaya uko. Do the right thing. Namaiti pane vana. Handiti kutaura kwekuti amai ava kurwadziwa. Pane vana ivo remember vanogona kuzoroorwa. 30 something asati vakura kapa. Vanogona kuzoroorwa asi pastendi apa panosara vana. Plus padombo apa pamwe pachagadzirwa sei pakuti anonesa dombo mukadzi asipo mwana asipo. Ipapo ndinoziva I still remember ndofanira ndakatongotaura nemukoma aichaziva kuti zvazvekara hangu. Kuchipa pakakanganiswa hapo. Ipapo pakakanganiswa. Ipapo tinogamuchira mhosva yedu. Ipapo pakakanganiswa SIS MELLY handimbodawo ndikunyepere. That's because if I want I will say I'll put myself in your shoes. Put yourself in your shoes then you get all the answers. Exactly. Exactly. You put yourself in the shoes then uona kuti zvinoita here kuti ungonzwa kuti murume wako akashaka 2 months dombo ratoiswa iwo sipo. It doesn't sit well. Padombo ndingamirire but pamasenzi yes of course ndozoenda kuti bhuti apa kuti adii kuchita dai so. Abhuti apa atadi kuchita dai so but padombo ndinota kuti ipapo takakanganisa we take the blame. But now I wasn't there and andiri kuno kubotswana. Alright. Zvaita vachizvimirira vachiti aiwa inini ndakaita zvinhu zvine kuda kwezvisi this and that. Maybe Bhuti was still in pain. Maybe Bhuti havasi bad as macomments angu andiri kuona. Is not that bad. Munhu angadaro ane his heart but is not a bad person. Kuti ngati akaromba kana akaita sei. In their family vakazvarwa vari 2. Bhuti vari kurehwa ava naCharlie akazoshaya the only 2. Then mama vakazoita vamwe vana ava 2 ava vamakunzokwa. But it's not a bad person. Yes of course pangona kudaro pane zvimwe zvakaitika kudhara but haasi munhu wekuti tingafungidzire kuti anonzi akaromba kana kuti akanzi ane zvimwe zvinhu zvaanogona kudaro akaita zvekuti hanzvadzi brother wake aye. Ipapo ndomupupurira handimupupurire nekuti Saka mozoudza Bhuti kuti nyaya yave kuFacebook. Vaudze kuti nyaya yaFacebook kana zvichida kuti vauye vataurire havandiva havasi paFacebook. Vanongofona paWhatsApp ipapo votaura nyaya yavo vagadzisane namainini sure kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndozvandingatoona ndo zvinenge zvakarongeka izvozvo SIS MELLY because nyaya dzekuti vanhu tizosvira pane vana Exactly.
vananokurara neresentment yana bamukuru vavo nefamily yekumba kwavo nekuda kwenyaya dzakadai. That's true. That's true. Chigadziriswe chichibva kuti kune ramangwana revana ivachibva pantana pane madifferences omaiguru nabamukuru vogadzirisana. Sit down the family vakatora both families they sit down voonesana kuti you know kuti pane mhuri pane zvakadai so pasina kurwa because pakaita kunge panoita kugonzerana ndo panonetsa pati pane vakajikisana vakaonesana kuti apa patatamoni pane vana vatatu vana vacho vakomana. Handimukona imwe point vana vacho vakomana. Exactly. Vana vakomana vanodopa kuti vati ndizvozvo vanoda pekuti vagare. Handiziva hangu kuti bhuti vari kutengesa nepa vakavakwa namaiguru here dai ndangadziziva ndingadaenda dzizo pari kutengeswa but for now I see pamasenza angu panyaya dzemasenza I know nothing. Linero unogona here kuti uudze bhuti izvozvo paunodonha apa kuti bhuti nyaya reFacebook itotsviridzawo kamuchida fonai mutaure namaiguru kana vachida vafone isati ingapapa kana vangofona tipapa kuti ngavanetsani kungoti chitaurira naite kana muchida notaurira mba kwenyu moita the right thing do the right thing bankuru makakanganzawo pakati nepakati isati kuzivisa kava no taking sides tikungotaura chokwadi kana kuti chinde mugatsana namanyu nenyu kuseri uko mugatsana nyaya ipere pane vana vakomana apa. Yeah, that's the only disadvantage SIS-MELLY is in distance. Kuti maiguru vari South Africa bankuru vari kunoko dai kuri kunzi panga paripo kuti vanhu vanogona kuti vasangana then vanhu vobva vataura ndodzainyaya mafoni enyika vanhu vakataura kuti maiguru vagara apa bankuru vagara apa vanhu vachita vachionesana kuti takafunga kuti dai so tafunga kuti dai amuona kuti zvinenge zviri nani pane kuti titaure zvepafoni but for now ndogona kuti bankuru kana vachinge vachikwanisa kana vachinge vachida vanhu vataura naSIS-MELLY. Saka itaise kudaro taurai nanhikiri taurai navo muvaudze kuti ndo zviri kuitika pane nyaya iripo vazive what's going on. Handisika maiguru mustn't feel kuti I'm against her. No I'm on her side. I love you so much. I don't have a problem with her and ndina dambudziko nayo handinamuzira ndakaita dambudziko navo ndinganyere. Alright, saka udzai nhingikiri vauye bamunini kana bamukuru kana vachida kuti nyaya iri palive apo imbweni yamunozvinzwira nyaya yekutaura namainini venyu vafonere maita henyu vatete mune mwoyo wakanaka rambai makadaro. Thank you very much. Alright, sharp right, regai vaudze mukoma wavo kuti nyaya live iri panapa. Hello. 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 Dzimai noizi kumasuro uku kune foni kumasuro uku dzimai. Hello, ndiri kunzwa. Maita 35 rand. Hello. Ndabata 35 rand ndiri sleeper. Hello. Hello, ndiri muningina wa mukoma wacho. Okay, runini mukoma wacho apa 50 rand icho. Hello, tauri tiri kunzwa i. Ndiri muningina wa mukoma wacho ari kutaura ari kustand. All right. Ndaida kutaura panyaya yekutaura guru dzimwe kuti zvimwe zvacho ina handikwanise kukomenda because pane mamwe mashoko akutaurwa namaiguru ekuti wange mukoma wangu ari kuita kunge akauraya mukoma wangu saka iwayo mashoko iwo handikwanise makomenda because matauriro avo ari kuti mukoma wangu ine akauraya mukoma wangu panyaya yemastendi patakatekesa pekutanga kanzuro yagara iri kutora mastendi stendi yakakura hakuna kanzuro kutora mastendi musanyepere vanhu imbomirai kukomenta maiti imbomirai bamnini vapedza muchazotaurawo taurai bamnini nekuda kwekuti mastendi kubva kumusoro kusvika kudzasi takaona kuti kanzuro iri kutora saka takaona kuti tinogona kurudza chii mastendi yedu sezvo kanzuro munongoziva kuti kanzuro yezimbabwe inongotora mastendi
zvisina mara una chaunowana vongokuchekera kuti apa ndopako saka pane pamwe pakatengeswa pekutanga pakatengeswa kumusoro kozoita pakazotengeswa pari 2 zvinhu zvese zvataita izvozvo ndikuita zvese zvese zvinapuna mukoma wavo saka ivo pavakavaka pavo hatina kumbobvira tatengesa pastendi pavo kana kuti takacheka nepastendi pavo ende hapana kuti patingacheke isusu kana kutengesa stendi yavo isu patoziva kuti isusu pane vana 3 vese varipo hatina utinyo hwakadaro tingasvike pakuvatorera stendi yavo ndovonga inini pandakanetsana namai guru ndovonga chakazoita kuti nyaya inetsa nenyaya yemastendi kuti mai guru patakatengesa imwe pisi yestendi vakangondifonera vachingondishauta havanotomuri pamukana kuti nditaure zvokuti vakaya kwandiri kana kuti vakatanga kuexplaina kuti orit kobamune ndikuziva kuti makatengesa stendi kumusha zvakamira sei ndikuziva kuti makatengesa nekutuze kuyadhi kwangu zvakamira sei dai takatsanganisa kutaura namai kuti aiwa ndakuzokwenyu zvina kutengesa kusaidi kwenyu mai kuti takatengesa kwakati kwakati but vakasvika nekundipopotitera takasvika pakuchichana mashoko stendi naye bamnini stendi dzenyu idzi dziri kulokesheni ipi yazosvika kwachota kumausi kwachota kumaruzevha but maruzevha ane ekini kanzuru kayo aiwa vakuita malokesheni kusaidi ikoko vari kuita malocations ikoko kana vachiita malokesheni kanzuru inopindira but kana muri maruzevha mekuti munotongwa nachifu nachiiri tribal land haitengeswi ichiri tribal land kwakuti pakumalokesheni saka ndikutoshamisika kuti nyaya iyi yakazosvika pakuti yasvika pasocial media nyaya yekuti isu dai kunzi vakauya vakakwanisa kuti titaurirane kana dai nyaya yese isambosvika kweseko parasi padambudziko revana ivo ndavasa kuti kana vanetsanana nababa voda kupinza vana mukati vozvezvo ndakatarisa kuti mufana chaicho tatenda ndaitaura naye kubva zvandakatanga kunetsana navo chaicho ndakazotorai kuda kumhoresa mwana haachadi kutaura neni gozo pane zvavanenge vachiudza vana kuita kuti vapesanana nababa zvisiri zvokuti ivo vanhu havasaite zvinhu kuno vakadaro kana vanetsana nababa ngavangomira vachingonetsana nababa kwete kuti vanopinza vana mukati ngavasiye vana vataurana nababa vavo ndingapindura here pindura chekutanga sisimeli fanenge vari bamnini ndiye munhu aitondipa update yese anditi aitonditi zvikuitwa nabanguru zvakaipa kutengesa mastendi honai pane vana chichii saka ini chakanyanyondirwadza stereki chekuti ivo kwandiri vanongoitange vari against the idea yekutengesa mastendi handiti ndozonzwa kuti ivo ndo vari kutodya imwe mari yacho ikutengeswa mastendi then ndakati kwasaka titezera apa saka vari kunditange ndisiri kufunga here kana kuti bcause ivo ndivo munhu nyakunyatsondinyaradza kuti timbosiye zvakadaro timboona ndisiri kuziva kuti ivo vari kutotengeswa vari kutoriwo momo mukutengesa mastendi ivo zvavaida kuti ndiuye kwavari orit zvavaida kuti ndanzi dai makauya zvakanaka muite sei kupisa pano taitaura zvakanaka ini pandakazovaendera ndakavaendera ndakanyatsaudza ndakati dedi yacha imini musandiite snake under the grass nekuti mukundisekerera kunondichera because dai mamuri paishu chaiyo neni maingondiudza kuti maiguru ndazitengesa stendi inini wacho but vakaona kuti hazisi kutaurika kuti vandiudze inini kuti vatengesa mastendi ndomhindura mindangwa ende pavana musade kunyepa kuti hanzoni kubvira kudhara munoziva mateenagers simeli teenagers havasi vanhu tinongofunga kuti nogona kutaura navo anyway enawo vakabvira dhara vachiti tatenda anofanira kuramba achitaura neni tatenda afanira kuramba achitaura neni ndoza ndichivaudza ndititi vateenagers hanicharamba chingopusha vana mufanira kuvanzwisisa asi kana brain dzavo nyatsodhonza muchaona chinyatsoziva kuti aiwa dedi vanofanira kufonerwa dedi vanoita sei but vanokomunicata vakabvira dhara vachingozvitaura zvokuti tatenda haasi kukomunicata stereki neni saka zvasiyanei nezvanhasi musazanganise nyaya baba amwana mina vadona ndotrai kwadzosa bheki ngavarege kuzanganisa nyaya pana tatenda vakatobvira dhara vachiti tatenda vane musikana futi ane 16 years vasikana vari chati saka anogara itana nadhedhi wake which is fine but natatenda munhu wemukomana haana ende futi akanyarira mwana wangu wacho vari kutaura izvo akagara akatongozvinyararirawo saka handizive kuti vada kuzvizanganisa papi apa nenyaya iyi nekuti hanzindofurira vana ine vana vangu simela handakana chakaipa chandovaudza asi kuti I update them ndozvokuitika chero nhasi pandaenda panhikirikini ndataudza vana vangu ndozvandakuita I update them because they are now adults vafanira kuziva zvokuitika but not kuti ndovaudza kuti vengainhingi handina nguva yekuvaudza kuti vengainhingi hama dzese dzimwe dzine dzodi kudaro
iwe chete ndowada kutaura zvokubengwa vadonhavo bamunini ndikutsvaka kwafanira kuti vadzoke bheka vasakuda uchafona bheka ameno kana kuti vatodhiniwa ameno because kana ameno kuti zviri kumeka sense zvavari kutaura kuti kuri kuitiwa malocations saka kana uchitiwa malocation zvemachokwadi kuti kwakudhivhelopa industry zviri kuita kuchishawa kudombo shawa handitika kudombo shawa kuti vakuita maningi malocation handi masitende ekutanga vanhu vakatanga vachipiwa nachifu mukurimemba kudombo shawa kwaenda kunotengeserwa nachifu chipiwa nachifuko but iko zvino zvazvekanzuro because kwakutoitwa hamene marokesheni chimameno zvakuitika ikoko so handizivi asati zvasvika izvozvo zvakangotaurwa asati zvaofficiatwa but zvirongoti vanhu kungosekuleta uri kuona ini ndakatomira kuita development because of nyaya idzodzidzi because inini was ready ndakatoudza ndikada kutotenga fence ndakudi saka betting yese yandaivaita yaivarwadza because inini I still remember ndiri pakati pakutovaka pana umwe vanhu vekubhotsikana vandasina mumbuka ndasiri kutombotaura navo nenyaya iyoyo zvezokuti munhu akanga asakuisa pastatus apa aisafotora imba yangu pastatus pake paadzima but indani negp ndakazviona kuti aisafotora imba yangu paadzima ndakatavabvunza ine joking way kuti kufotera mudaro nari nani tichibva takamudaro zvo just in passing zviri zvokutukana but because hapana chekuti andaipopotera but ndakatoona nemumwe munhu saka chiminzi kuupdata kwese kwandavaita kwaiko kwaivarwadza because ndakatoya fire SIS-MELLY mari yacho ndaati nayo yekuita izvozvo I was going to develop mbesa madanga emombe ndichivaudza zvi zvandoda kuita sisi madanga ehuku not emombe ndichivaudza zvi zvandoda kuita bamunini ndiye munhu wandainyatsoudza zvese zviri kuitika which means ndo zvakadziwa bohani saka vaita fire yekuzonyatsovacheka futi stereki kuti vanyatsosiya pari patikitiki because ndakaudza project idea ndoda kuitira mwana wangu mukomana mukuru saka ndikuona kuti ndozvikuvapo handimuona kana izvozvi zvematauro avari kuita vakatozara nehasha hasha dzechi dzavari tete vati vapromisa kuti vari kuudza chi mukoma wavo kuti pane live iri kuitwa panapa kuti agozogona but ndaiusha handizoti bangu kuti tichaona kuti ndo pavachaacta semunhu mukuru here pakadai sevafa kuti haricha out kwamuri vafa kuti vaite richa out kwamuri mugare pasi semhuri anomaona vafa kuti harichati maiti ndanzwa zvichemo zvezviunzi kune nyaenda kufacebook andika tadi tigare pasi semhuri then you organize kuti mosangana kupi kwamunogara pasi semhuri modiscussa zvichemo zvenyu izvi zvese anomaona mozviwisisa motaurirana bangu kana achibvumawo mhosva yavo bvuma mhosva pakanganisa pitsenge bekuisa matombo apa anomaona kana pari panyaya dzemastendi motaurirana kana muri kuti aiwa ndoda kuwedzerwa stendi muri kucheka muchisiya kamukoto mongotaurirana still anomaona vanokuwedzera nekuti ivo vanhu chandiratofara chinhu wani vanhu vari kuziva vakamuparidza kuti pane vana anomaona pane vana saka zvandifunga kuti mukagara pasi pane zvinhu zvinganyanya kunetsa maonawo sei guys kugara pasi handifunga kuti zvinganetsa vana vana kugara pasi vane communication breakdown of which now we have forced them to talk pana pachisi pafacebook now we force them to talk handiti maona because kuramba mastei enyu achingobuda everyday muchingotaurwa pana kunzana simba muparadzana simba hakuzonakidzika so do the right thing, sit down, garai pasi isusu social media may not solve anything but we force kuti zvinhu zviitike and this is what is going to happen vachatogara pasi vatati vataura wani kuti zvinhu zvoda kuti chigadzika pasi taure because ndandakutombofunga kuti nyanga zvakadai even bamunini mavanzwa hanimaona bavanzwa vanogara pasi vakaitaura nyaya iyi vanogara vakaitaura nyaya iyi vanotogara tichazodzoka pana pane nenhindikiri nefeedback vanogara but now havataudzani nhai mimi saka vaigarisana chirudzi vasingataudzani havataudzani mimi ivo bamunini ngadai vakatondihita kudhara handiti pavakatanga kuita zvinhu zvavo vakanyatsondiudza zvakanaka handiti vakandoudza ndo zvavakuita kana ini ndanda ndichichiudza kuti ndoda kuramba ndichiendera mberi here pandosiya handisi dai vakangondiudza inini pandokushamsikana kuti dai vakandiudza kuti vakutengesa mastendi handiti ndoziva kuti idea yangu yandaida kuti apa haichaita sei haichaita kana kuti kubereka kupedzisa imba yacho ndokuiziva zvakasiyiwa nemuchakabviri ndokusiya zvakadaro ndokuziva ndakuzviitirawo chi life yangu and why fire kuzoda kufire kutengesa vaona kuti ndakuita development chero makaenda zvinhu muchaona pane zvidhina zvakatongosara achihoro maiti vastendi dzichiri pasadzapera kutengeswa vari kuti matengesero ari kuita ndikuita kunge ndiri kukomberedzwa zvokuti handisina pekurima gadheni dei ndikasiyirwawo pandino pekuti at least imba iripo but vapiwawo kusati kwatengeswa uko vawedzero kuti vakwanise kuzoitawo chibage muyadhi nekuisa muri okuti it makes sense havasi kuti handifunga kuti vatombodzera posheni yakakura zvokudaro handi posheni yekuisa chibage nemuriwo guys ewa bamukuru nofanira kuwedzera posheni wedzerai posheni kuti vaitirewo vana venyu muriwo
nokuti upenyu huno hwakaoma kakuzimbabwe munguva muda kuita magadheni unogona kutorarama nekutengesa muriwo chaiko chaiko kurarama nekutengesa mavegetables payadi chaiko chaiko ngativei honest guys aiwa munambotaura zvokuromba vanhu vecomment section ndiyo yanga ichitaura zvainoda bamini vazvitaura havoni kunga havana kunyatsonzwa vanga vachiverenga macomments but hamunambotaura nyaya yekuromba kwanti live iripo here mugodhi uri kushandiswa izvezvi pamba ipapapa ndini ndakaucheresa ipapapa ndakuita madevelopment angu vanhu vari kugara mumba pavo pacho pakasara pacho ipapo vari kushandisa mugodhi wangu dai ndandiri muna neutsinye handiti pandaingoti tiri family ndacheresa mugodhi ngatishandisei tese ndaita zvakati ngatiitei tese zvakanaka but vondisiya kana stendi vanopagara vatengese stendi yavo vanotopagara because ava bamini nabankuru havasivi vari kuenda kunogara mumastendi aya mastendi anotengeserwa vamwe vanhu wonje saka vachanga vangozvigarirawo nevamwe vanhu wonje saka there's no need yekuti vatengese stendi iko zvino vanozoiwa nepimwe stendi vanozvitsvaka kumwe kupi bankuru havasivi vari kuenda kuzogara paka zvisere mnin'ina wacho aiwa kunotengeserwa vamwe vanhu vekuti vachangoveiwo nemaneighbors manyuwani vanenge vagere navo saka I don't see anything wrong kuti chingavanzi ngavatengese stendi kasi dei bankuru vanga vari kuda kuzogara pastendi papo kana bamini vaya ndopada chima sei vanomhoresana sei vakakomberedzana zvino ari kutengeserwa vamwe vanhu mastendi saka vanenge vane maneighbors manyuwani bho zvekuti garai pastendi penyini garai pastendi pemunevine maneighbors manyuwani yekuti muti makadiko ini ndini ndinonzi maiparadzi koimimi halo ndo pamwe chetozowirira nemaneighbors nemanyuwani havasirivo vari kuya kuzogara hanzi simaparadzi asi wenyaya dzekuomani here kuomani ndekupi handifunge izvozvo handifunge kudaro anoona ina ndingatengesi nditogara ino vanyuwani vari kutengeserwa vari kutouyawo vandiwo anenge angoyawo wanawo mimuyu achitodawo stendi ototengeserwa oyawo gara ndotiza iwe ndotogarisana iwe ndochatiza ukabva aiwa ndikationese zvokuchinzi lilian atirega indivaudzi tionoti vachati harichaauti kwamureri maini ndikati chinyaya iyi tisire papati 1 handiti tisire papati 1 then tione kuti bankuru vachati harichaauti kwamureri kana noti chero vakasada kuuya vari iwe its okay vanogona kutumira kana lilian uchu kuti lilian chiti harichaauti kunani kuna maiguru vako tiite dialogue tigare pasi zvitauro bata wakadaro hello bo hapana why kuipedzisa alright bo handizivi nditi izvozvo handizivi ungabatsirwa kuti udzokere unenge ambobva nepi kwabva nako tsvaka kazvokudzokera nazvo ndiri palife ndiri kuti life vachakira chapa hello sis man right saka ndo nyaya inenge iripoyo yokuti totonzwa kuti vari kuti kudii vanotumira taurani munene chiina maiguru vako tonisitengaita sei handika you sit down mogara pasi motaurirana nemhuri tozonzwa kana pasina pakapedzawo 3-4 days 5 days vasati harichiautozodzoka come back to me zvo tichangoramba tichingoti simba muparadzi tichingotaura pano kusvikira simba muparadzi aenda kutaura namainini vake because dialogue chayo ndo yavasingagone vanjara zvongotema nedemo kuti ende manogara pasi unogona kunoburitsigwa manogara pasi unogona kunoburitsigwa shoko rokunzi wanga uchipuma bankuru muroi handika haunambodaro ngavadzoke vateerere life comment section ndiyo yanga ichitaura zvainoda nyatsopadzokorodza ipapo for the record vanogona kuti wanga uchiti bankuru vanoroya hauna kudaro comment section ndiyo yanga ichitaura kuti asi vakachekeresa asi vakaromba asi muroi exactly handinamboburitsa mashoko iwayo ende handizombofana kamaburitsa because handisi muprofita ini ndanoti ko vaivigei kumanya kunisa matombo chicha vaiviga anyone who is saying who ask that but hatina kubva takonkluda kuti hanzi zvazengeza inini kola hello zvinozvaitikira zvakaita hello ini ndakamirira kuvazukuru zviri kutaura muroora because haana sei anokwanisa kundiudza pamastendi andiri kupanzisa okay haana sei anokwanisa kutaura mumastendi iwaya
ende matauro ari kuita hapana kutaura ari kupuma munhu uroyi uzi poindi yake ipa kuti akupuma munhu uroyi but haana kubudisa mashoko ekuti vanoroya kahaana kudaro mukada kutarisa paatanga kutaura mashoko ake eurwere kupoison echi arikuedza kuti ari kutopuma munhu uroyi muri kunzwa here maiti hanzi matauriro amatanga kuita pekutanga manga muchi hamuna kutaura direct but mataura indirect manga muchitopuma munhu uroyi afanani kuchikoro vanhu vanoita zvakasiyana inini parapa ndikuexplaina kuti vanhu vanzwise we kurwadziwa kwangu kwakuri kubva sikaiva kana zviro zvo zvavabata ine handikwanisi kuti munhu usafunge zvakati ende inini musakafunga kuti kuya panapa kuda kuti chii kana kuti panyaya chamupupuri chataura ini nangu saidi kwangu ndaitoredzera sokuti maybe mufi anga akatsamwa handa kuitoredzera sokuti muroyi ndaitozva kuti mufi anga akatsamwa bvunzai ade kutonga vana baba musha mavo aiwa ndofunga kana mambotaura padateerera ndichimuudza ndapataura handika kuti panyaya iyi yemumusha yestendi handaona kutorigwa stendi yako unayo handitika ava ndo vanga vari vadzive stendi handiti iwe nemurume wako wakafa ava ndo vasara handiti saka hauna sei zvokudaro but muzukuru iwewo semuzukuru manje imi maiti chimbomirai mamutaura vanhu vakanyarara handiti imi semuzukuru manje taichikumbira kuti uve fair semunhu wechirume pane vana venyu handitika vana vachausi vakasara handiti chimira pakati utore kwese kumazikururume nekuvazukurukadzi umire pakanzi pakakanganisiwa gadzirisana kuitira vana ava vari kukura kava vari kukura vana ava vakomana avo senemusikana zvinozodira mangwana vanokura nerezenimenti yefamily yavo ipapo hatisi kupoka nezvamuri kutaura problem yachamuroora ndeyekuti why avhaisa zvinhu pamasocial media like nge pane nyaya inotyisa inyaya inogadziriswa nemhuri vanhu variungana pamwe chete vodiscasa mune zvakanaka ofushi ipapo toda kuti inini sasisimeri chirega ndichiti ndochikumbirira muroora ruregerero ipapo kuti wamanyavo handizivi kuti wauya social media sei wauya pasocial media vakutaura zvimwe zvinhu zviri wrong handi mapanzisi especially pavataura nezvakutanga vari kupfuma so right aiwa muzukuru iwezve muzukuru ndiwatouya ndiwata chitotsvaka naye muzukuru aichitomutsvaga pano ini muzukuru ndoda kutotenda watoita zvakanaka wafona so it takes magatsi kuti ufone pasocial platform panopiswa munhu kudai handiwana saka iwe wagona muzukuru ndokumbirawo mai ava ruregerero kuti maybe handizivi hangu kuti vaya social vamanya sei pamwe vangu vashayawo kuti ndochita sei zvokuchinzi vanhu vakablokana vachataudzana iwe wasitondokukumbirawo iwe hanzvadzi yangu hanzvadzi chiita kuti mhuri isangane mutaure namaiti muhwe zvichemo zvavo imimi pavakanganisawo mogadzirisa pavari kukanganisawo movaudza handizvo here iwe chii iwe semuzukuru ndandichatosiyani newe chigadzira dialogue kuti utendi chauti kuna bamukuru seke panyaya yeguva apa iwe wapaonawo sei muzukuru panyaya yeguva apa amen handiti wazviona mukadzi wehe maiti chavari kukumbira uzati chavari kukumbira muzukuru chavari kukumbira maiti vangu vachikumbira chii vazongokanganisa veipa kuti nyaya yangu enda pamhepo maiti vari kukumbira kuti muyadhi vanzi pari kutengeswa vari kutya kuti ndosigwa chipo chidiki hanzi ndinodawo pokuti ndirimewo muriwo kuitira kuti ndigozotengesawo kandava kumusha exactly saka aiwa ndafara muzukuru unogona iwe ndafara muzukuru unogona unogona muzukuru saka imi maiti muzukuru ndotomira nemuzukuru ushu hani maona muzukuru zvewa kuti amuzive aiwa handisikuziya wozazukuru nditi vakawanda ka saka handisizo ndeupi ndinondokuziva ndaona ndine nhamba chete asati ndakubvunza sita mozondipa nhamba dzacho because vazukuru ndovandaitamba nayo munyaya idzi ndichida kusvikira vazukuru kuti vandisvitsiro but hapana anokwanisa kusvika kuna sekuru saka uyu yakanaka kana achikwanisa una kusvika kuna sekuru sisimeli tiri kuzoda pati 2 aiwa zukuru vakasainda kuna sekuru tinenge tizoenda isusu kuna sekuru tise tizoenda kuna sekuru kuna bankuru darling bankuru yours truly tida kuenda kuna bankuru isusu kana vazukuru asina si I trust kuti muzukuru wafona uyu muzukuru uyu unoindawo
anenge anoitawo because anenge ari kuziva zvaarikutaura saka mukanipa nhamba dzemuzukuru yeka because vazukuru vazhinji havakwanisi kusvikira kuna sekuru vavo ndovanga iri problem saka ini ndokwanisa kungoschireka timboti tekiteki nemuzukuru uyu muzukuru navatiteliliyeni tochimbofamba navo nemuzukuru natiteliliyeni vatiteliliyeni vachimirawo satete nokuti teliliyeni vanofa kutomirawo pachokwadika muzukuru haafangi kutora side anotomira akatisa both sides kuti nyaya iri kufamba sei vachipamurukangasa muchibvuma kudzota pamakanganisa muchibvumawo muchitora responsibility bakuru vachiudzawo kuti makanganisa apa vachitorawo responsibilities hani maona responsibility yavo saka ndotombomira tokuti pati 1 yogumira panapa tichimirira kuti tipinde pasecond tonoti zviri kufamba sei apa ndizvozvo sesimeli thank you I hope kuti nhasi wabatsirikana at least wabuditsa voice rako zvaita kuti mutaure nevazukuru vako wanga usingazivi nanatete vako soko rifambe zvazvinoreva nezvekuti kwamuparadzi kwese nyaya yasvika yakasvika nezuro sesimeli pandakaisa paupdate pafacebook pangu bonzi asikade kufuta vanhu ndaida kutaura vanhu vachiziva kuti handisaite kunge ndiri nezvandiri kuda kuhandisa kana kuti chii saka nezuro inbox yange yakatozarawo aiwa tete lileni is a very good aunt kubva kudhara ende vataura ende ndo matauriro avo iwayo havatore side vanomira pakati zvavangoita ipapapa vanomira pakati nyaya inopera mushe hapana kana zvavanomboita hapana zvanomboita nyaya inenge yatongoya pamhepo inotongofa yakalodha nyaya dziri dangerous ndinyaya dzamene ndida kuzama kutana kuseruku guys nyaya ikauya pamhepo hakusisina chinoitwa because iri papublic aimugare makazviziva guys ini nhasi ndikaenda disappear pano imi guys ndadisappear pano ndichitakautaura nyaya dzepolitics munoti kudi munoti chii munotisa attention yenyu kuti simeni vakati zvakati musiya kwanwa kunge pane munotoziva hanimaona kana nyaya kati motamba ini ikauya public kudai so hakusisina chero zimuroira ngati kakutageta hapana zvarichaitoita because titotoziva kuti payavo iri papublic ai hanimaona inotopera mushe nyaya iyi muchaona chakuudzai pano oraiti mainini moswera zvakanaka gaitimbotorawo mari kutora nenyaya dzakafanana dzenyudzi thank you sisimeli muswere zvakanaka thank you so much right hapana kana zvinomboitika guys hapana mambofe avo hanzi nalileni parazi thank you so much simeli oraiti titelileni takatovimba nemi nemuzukuru do the right thing tione hapana chinomboitika apa hapana kana chinomboitika kana stand your ground imi guys isusu masocialize tinomira pachena apa tichitaura vamwe vanhu tichidini dai takafa kudhara guys imi pepa netina banguru vangu ticho vanohliwako guys vanohliwa kuti akudza imi kuti vanotokwatiwa zvekudaro vanhu vati handine kuerika zvitaura pana panavo vari mucomment section umu vakanditi eva ndikati ndinotodzokera ndiri baye bhatani izvozvi mukada kuti ndinotoribaya futi izvozvi so ndikurekodhi yemuchitaura kubva safe tingori safe konanongosamesi wakadiko mwanangu hakuna zvinomboitika guys musada kusona muchivhundusira nekutunudza zvinhu zvakaipa imi handiti ngatimirei pachokwadi handi tete nevafarira zvisingaita hanimaona even muzukuru ataura apa haana kuramba nakudi amuzomira pacho angoya wakanga neushungu hwake shungu dzake but azoita calm down hanimaona saka social media is becoming the voice of the voiceless because vanhu vanenge vachitya ndi munoona zvamunonzwa necomment section kuti maiwe let's hope unozouraigwa vana unozodai so pamwe havatomboroi hanimaona pamwe havana kana uroyi hwavanaho hungori undlire hunenge uchiitika chete neutsinye hunenge uchingoitika hanimazviona pamwe hapana uroyi hunenge utoripo pafeya mushonga unenge utoripo pane pastorira hanimaona so you come musatambene chigaro chinopisa ichi chigaro chinopisa inina I say salute kumasocialize ari pamasocial media nokuti chigaro ichi chinopisa ichi asi vanenge vangoti goripo ndo dzinonzi neni dzedza havasina basa nekuti mumataura kuti chiyeve kudii ukazviitigwa iwewo ukasora wanzi unodona unoita machira unoita madays wakapinda mumachira wazoisa pachigaro chinopisa kudai wanzi unotoswera zvokuti maiwe kani zvakanaka muri mucomment section umu chokwadi guys zvakanaka muri mucomment section umu mpindai panyanga munzi kwai makandwa madidi hamene kwazi mazodikwa evidence chera kumakuwa uko ndokwamazopostwa vanoti mazoiswa wakati sericious muone kuti munotakurana nebhutsu musatambe zvinhu zvemufamily kuti zviyengoyanikwaingwa kumasocial media uko hapana stand your ground stand your ground social media has become the voice of the voiceless you don't have your own voice you can't find your own voice to stand up for yourself andika enda kuna vanogona kukumiririra enda kuna vanogona kutaura vakutaurire nyaya yako will make nezvinonzwika kana tichigona pano kuti tinoita noize kuti inosvika kugovernment guys government yo actor chigayai kuti vanhu vanenge vari mumafamily umu moiziva imi tinoita noize pano kuti tinovaisa mukona nenoise atei tichitatika pano kutaura everyday tichingotaura daily chinhu one kusvikira kuti imi handetesa press conference ko statement tichauroko tozoona setirira kubuda tinoisa pakona that's what we do ndo basa redu tinosimudza muromo
I so wish kuti masocialist panogara chitara pepa deva chibatana chigaya kuti imimi diaries munoita noise tiri pano. How many are we? Chigaya tikatora vanenge vari uko. Vototora vanenge vari uko vese konzi pane nyaya iri kuda kuitwa vose everybody makes noise. Imi motambai konzi yaitwa noise zvokudaro tinoisa vanhu pakona zvokuti people will come out and address issues mukagadzira zvamunoda kuita. Imi diaries munozikanwa kuti mune noise ka. Madiaries munozikanwa kuti munotori nemukonyo musindo. Ask level-headed people, they'll tell you kwai kadiaries kanopisa vakaona vanhu vaya vakataka kuti vakuisa muchikona panyaya sevachiki unopedzegwa mucomment section. Inini bvunza ini kandoga ndichiona mucomment section. Munodziya musoro but tichidzira musoro pazvo zvinogadzirisa zvinhu kwete zvinoputsa zvinhu. Zvinogadzirisa zvinhu tinotomira. Of course atingawirirani tese mucomment section. Atingawirirani tese. Vamwe chatiwo kudai vamwe chadai so but the fact that takatoungana tikutofamba nenyaya inenge ichitopisa. Anmona. Saka we are coming for part 2. Lekaitiona kuti bankuru semunhu mukuru, what is he going to do? Vachaita sei panyaya iyi? Vachagara pasi nemukomana because sure hatichaidi pasocial media nyaya iyi. Ngavanotaura nako. Kana vasina kutaura ndopatozodzoka pano tokontinue toita halu takontinue. Anmona. Tokoda justice cheta tina zvakawanda zvatikumboda isu. We just panapa we want justice. And spangwala zvichatukwa. Right. Saka ndaona vanhu nyaya iri kunesa comment section anditika hanzi ini ndine yangu anditika nyaya yesikati yakati yandasikazenge ndichipisirwa lollipop randa ndichidya pana pandaya ndidya lollipop wategiwa wena kanzi kati auya sinerwa kudya lollipop right the guy ndimbotora mandibovhurira mandikiri ma calls anditika kune vane similar stories and I'm watching now. Who's this? All right. Pina isaningikiri, put your link in comment section. Link yema crimes yo. Put it in the comment section so that I can be able to pin it from this side. Link yema crime yo. Put it in the comment section. Indo vada kupinira kunoko. Kana comment section imo mundu vada kupinira. Kana pane mwana nenyaya dzinonakidza guys atora nyaya dzema crime indo dzida se nyaya idzodzo. Nyaya dzema crime. Hanoona anoita nyaya dzema crimes ku YouTube uko. Mira yauye nenikikiri fona na panamba idzo vikaise link apa ndikupindirira maminde kunoona nyaya dzake kune nyaya dzevana vanouraya kuti vanouraya sei vachigwira mari dzemachi vanobva vanouraya vachidi kuona kiza usingaiti nyaya dzake mira ndi aise ndikapa ndigoku uyu muone ndikupindirei hanzi Major Street Judge Melly Scott Major Street alright fona tinzwe fona mningine wati une nyaya yako imbomira ive contribute tikuda uyo ati ane nyaya yake ane nyaya yakafana nei uyo fona apa tinzwe ne ati ndakadzingwa pamariro pemurume wangu pane ati ndakadzingwa pamariro pemurume wangu akavigwa murume wangu ndisipo toda kufamba nenyaya idzi totora iyoyo nhasi then tosiya panzira tichadzigadzisa dzese chero dzakaitika kudhara tichadzigadzirisa family has to explain why they did it and they have to explain kuti nemhaka yei vachizodzinga munhu vari kuaccuse of what were they accusing you of kuti murume wako anovigwa iwo sipo kana anga ari murume wako kasi uzive kuti kana wangochaya mapoto ka hasi murume wako vanokuzve kudzinga kana wangochita frying the pots anoita nyaya dzemacrime saka isa link mucomment section umo ndikupinire right fona tuone people are troubled out there vanhu vakazara vanhu vakazvimba ndosaka you find people going around the streets vachituka vanhu vachiita sei vari mumaghost guys vakazarigwa mukati umu handiti vane shungu iyasha vari bhita nezvimwe zvakaita kumasure uku hanimona zvinhu zvakaitika kumasure uku vanhu vari bhita havana kuwana kukuzvitaurira havana kuwana kukuzvirilisira saka vanhu vafamba vachiita instead yokuti ataure nyaya yake anofamba vachipedzera shungu dzake kuvanhu vari innocent vasina mhosva mumastriti uku let's give them a platform antika vataure zviri kuvanetsa zvipamwoyo pavo vaite release vaite you know if we can help kuti zvigadzirike zvogadzirika hashi yangu iri pafront pepage Maria pafront pepage ukaenda ipapo pane hashi yangu iripo right guys ari kufona here alright abva fona itinzwe hello yes kuri sei ndaswera waswera sei chii chakaitika kwauri
Okay. But chaitika ndechekuti kune vana 2 vakomana. Umwe arutena 16 years muna January. Umwe aratena 11 muna April. Saka isusu takatenga stand titete muna 206. Saka inini ndakabva kugara pastand paya takaramba na 2011. Saka tane 11 tasiyana. Saka inini ndaigara pastand apa ine cottage. So I have to fight tataurirana mapapers and the likes wepinzindi nacho. Then ndopandatanga kuvaka main house. Ndaingoitawo zvemabusiness zvangu zvandaita ndichivaka main house. But murume aiuya achitanga kuuya kuzoshanya, and then achingoya achiona vana achimatana. Murume uyu ndiani uyu aiuya? Murume wangu, baba vana. All right. Saka ndakuya kuno kuSouth Africa muna 2019. Ndakatomufonera because aichengeta vana zvitotenga chikafa zvitoita zvese. Ndakabva ndamufonera ndikati ndakuenda kuSouth kuno kuzvirawo mari yangoenda unotsvaga basa. Ndandokumbira kuti udze mukadzi wako ndikukumbira kuti ndikusiyirai vana. But alright. Ndobva uya vese ndobva ndavapa vana ndobva vaenda nevana. Ina handina kuziva kuti kubvuma kwaita mukadzi uyu kutora vana kuda kuti vaende kunogara kumba kwekuye manje. Iye akatochata nemukadzi uyu vakatozochata white wedding muna 2018 muna December musi wa4 December ndobva vakachata. Saka ndobva vatora vana ndobva vaenda indobva ndauya kunoko. Papera 1 week ndato kunoko ndakuedza kuti vana zvikadzitaura namai vanobika sadza vakandibloka paWhatsApp zvese vakandibloka ipi makosi. Pandamuudza kuti vakandibloka zvikanzitaura nawo. Saka mai avaindiunbloka musi weSatati. Then muswe ndongomhoresa kuti vana vari sei zvonzi vana vari right. Iye aingotorawo mapictures osendera vana vangu osendera hanzvadzi dzangu kuti vana vari right. Vana ndisingataure nawo. Saka ini ndakamukumbira iye kuti osara nevana. Iye paakazodzosa vana haana kundiudza inini ndakudzosa vana. Akasendera hanzvadzi yangu message. Kanzi Tsano udza mai vemwana kuti hanzi handichagona kugara neuyu mudiki uyu ngavaone zvekuita naye muchasara nemuhombe. Ndopandakabva ndati ndokumbira kuti mutore vana mufonerei mutore vana vese. Saka mudiki akangoti achitanga kutaura neni akabva atanga kuchema. Kanzi mama ini nomba wadhedha handichadzokera handichada kugara ikoko. Ndobva ndatoti alright. Saka ndakangoti hanzvadzi yangu mufonera aute sei audze hembe dzevana achibva azofona zvikanzi neni mazotora vana sei musina kundiudza kuti ndakutora vana. Zvikanzi amai vevana ndovati nditore vana. Ndobva ndamisira message ndikati ndida kukutendai nekusara kwamakaita muchindichengeterawo vana. Ndindati vana vangu ngavauye. Saka muhombo ndiye akabva atondiudza kuti mama imba ndidwa kutorufisa iwe akozi yanga yapera kuvakwa building kwasara rufini. Zvikanzi ndidwa vakutorufisa imba. Takatoenda ndobva ndafonera vanhu ikoko votanga kutonditorera maphotos. Imba yakatopedzeswa end of July 2019 ndobva vakabva vaenda ndobva vanogara pambapaipai. And then last year ndakabva ndaenda kuZimbabwe. Ndichisvika pambapaipai mukadzi akabva tanzi ndamurwisa. Havana mwana vese but vakachata white wedding. Zvikanzi hanzi ini ndamupopotera but pandakasvika anga asipo. Paiva nemusikana webasa. Vachibva vatenda kumapurisa vakanomabhadhara mari. Ndobva mapurisa auya vaine chimota chakazara kwavanditora. Pandaenda pandanovharirwa pandarara 1 night ndakavharirwa. Then mangwana makuseni anamboya zvazvokuti munouya muzotaurirana. Akangoenda kucivil court vanotora bepa rekuti tofanira enda kuringwa 10 May. Takaenda musi wa10 May last year. Ndobva ndanzi anofanira kuwatisoti asvike pambapa. Taura. Hanzi ndinofanira kuti ndisaite sendisasvike pambapa. Saka taenda kukoti. Saka taenda kukoti vakanzi hatisi kumupa peace order. Tiri kumupa inonzi protection order yekuti hamukwanisi kutaura naye, hamukwanisi kudii naye, kutukana naye. Mukatukana naye munosungwa movha maenda chekunovharirwa.
ivo SNH vakangogara ramba ipapo vana vangu vari kutochengetwa uko vari kutochengetwa saka ndakabva ndatora muhombe ndobva ndaendesa boarding school ndobva ndasiya mudiki uyu ari kuprimary izvezvizvi anogara nemunina wangu saka handizivi kuti kana yaradaro ndinozvifambisawo senyayo yandishungurudza. Ndinoshamisika mukadzi uyu anonogara pamba achiti akagara pamba pani handizive kuti zvakafamba sei zvinhu zvamunoita vanhukadzi ka kwewo pawakasiya imba iyi uchiinda uko hauna kusiya zvinhu zvako muyadhu pakanga paita inonzi imba ndaigara mukoteji handiti saka koteji yanga yatsva handitombozive kuti yakatsva nei yakatsva ndisi mumba zvinhu zvese ndobva zvatsva saka pava pasisina imba yekugara ndakuti chirega iye akabva atoya dera mangwana tona makuseni akauya zvikanzi bvandatosa imba yatsva nditombozwa zvafamba sei ndakazongoita kufoirwa nzimba yatsva koteji yandaigara ndobva atoti imba yatsva ndofunga imbavha dzaba saka iwewo chimboenda kwana mama unogara kuzi ana mama wangu anogara mudhuze nekoko kune imwe imba yawo zvikanzi iwe chienda kumba kwana mama unodi unogara isusu tichiona kuti toita sei kuti tirufe kana 3 rooms dzekuti ungosanowana pekugara nevana hatongosvita just for a week ndakapedza 1 year ndakagara pasina kana chaatomboita kana action achingoti hakuna mari ndobva vaironga wedding yawe right vatochata musi wa4 December right saka izvozvi pawakaenda kuna December iwo kumusha wakadzoka sei usina kufambira nyaya dzimba iyi aiwa ndina kuna December ndakaenda muna April wakadzoka sei usina kufambira nyaya dzimba iyi mapepa emba anani mapepa emba ndinawo but the problem is inonzi agreement of sale hakuna matitle deeds kune maagreement of sale agreement of sale pane zita remurume but agreement of sale ndinayo then ndakazotengawo zvidhina but even though chero ine zita remurume imba iti zati makatengwa rini manga muri mese nemurume ende pane vana apa andiona makatenga mese nita zati makatengese gwari and makanyebdetera mukare agreement so who was there angarora mukadzi wake anga asina then anga mukadzi wake ndiwe pane vana here varipo 2 vana vakomana andiona iwo what did you contribute iwo ndakasa zvitina and what not ingatosvaya tengeswa kuti mushiyaniswe mari mwe nomotanga saka ndikushaya kuti nemhaka iyo wakadzoka usina kudzifambira nyaya idzi ndakadzifambira SIS MELLY but manje chakaitika ndechekuti ndaiva ndina lawyer but lawyer wandandinaye anga ari wekumusasa mahara uyu manje zvinonetsera vemahara zvinoda kuti shamwari zvinoda kuti tsvage lawyer anobhadharwa shamwari anokumirira justice zvakanakisa mozatozibva pamazaro gaidzi kune mutemo wekuti ukagara nechikomba ukagara neboyfriend yako ichikupromisa kuroora antika ikangokupromisa kuroora ikagara 4 years kana 5 years ikakurasa unomuzati unogona kunomusungisa akubhadhira mari unogona kumusungisa akubhadhira mari because akakutambisira nguva yako 4 years achingokushandudza animaona ozirega kuita promise yayi saka vanotokubhadhira mari saka iwe kora ukaita zvokutamba imba iyi inotorwa zvishuwa you have to come back kuno kuZimbabwe wo antika tsvaga muloya rinokumiririra panyaya ishi kuti nyaya idzo imba iri kupiko sendeveni iri kunonzi kugrenara takwenda kunoton tsvaga muloya nokumirira ingatoti svayatengesewa mukatoshandiswa mari ufunge andiwana inotengeswa ukatoshandiswa mari ufunge because ndiwo wakavaka mustendi makatenga mese nemurume wako imi vakadzi muzivemi chimwe chinhu chichakuurayika makarivara zvicho kuti munoperekedza varume venyu munogara pasaidi apa pachitenga property iwa hauna kana zita rako rinopinda isavo signature yako handiti bepa riri kuuya panonzi witness isa signature yako uripo kuti panonzi signature yababa usaone yako pasaidi bepa ngati wogara nekopi tora kopi unoisa kana kuna mufundisi anokubatira kana uina loya unoisa kuna loya wako handika kana usina isapa mupano pauta makopi hobhopa umokuchengetera munhu kana kuviga paunoviga handi maona andimazviona itaima kana muchigara nevarume ava musangoenda kumunogara murume ndatenga motikari utoenda babatisa muzita ravo mangwana istendi ndoda notenga stendi nemba zvese zvisosirava iwo pasaidi wagara hanoona isawo zita rako saka manje iye akabva hanzi ndiri kuda mwana muhombe ndoda mwana muhombe ane 16 years aiyo kuti ari kudava kuti amanipulete mwana
because mwana ane 16 kawo mwana aienda ikoko kumaweekends kuchichichi saka mwana ini ndakamutengera foni laini raanoshandisa ilaini rangu randaishandisa ndiri kuzimbabwe akasvika ikoko anobva nzibhuloka mai vako iye obva aenda kumapurisa obva anotenga mapurisa obva ati zvoni obva ati amai vakasiya vana saka hapana munhu anofanira kuuya kuzotora vana ava saka ini ndopandakabva ndaenda ndobva ndasvika ndikati chindoda mwana wangu saka iye akabva arongedza bhegi remwana abva aita bhegi rekukanda svikanzi handisisini nevana ivavo saka kubva ipapo ndakabva ndangotanga kungochengetawo vana vangu ndobva ndangotora mombe bva ndaendesa kubhoti ndasara nemudiki anochengetwawo nemini wangu achienda kuchikoro saka izvezvi hapana kana chaanotombokontributa kana kuti asi akangoti hanzi mai venyu ngavazvionere hazvina basa iwe unoda chiya iwe unodzvivirire shandira vana vako toda nyaya yemba ndiyati kutaura saka iko zvinotori neagra very good strong case yekuti akabva ati akaramba kuti hanzi handichengeti vana nokuti vana vari ikoko vana vangu vadiki havagari nababa vagari nastep mother vana vangu vanogara neni handimaona saka ari kutoramba kuti hanzi amugarira saka asi tochengeta shamwari enda udzoka uinde kukoti wena dzoka uinde kukoti imba ndeyako iyi isu toda kuti upuwa imba yako puwa imba anoshanda nemurume wako anoshanda ndimanager pane message station iri muna second street extension aiwa dzokafambire nyaya idzi ko mukadzi uyoenda nezvei anoshanda musaluni obvious iwo waziva nemusaluni saka mukadzi asi imbotipawo nhamba dzemukadzi timobvudza nayo zvinhu ndinozviwanepi ugere kumba kwani nhamba dzemukadzi handina zvinhu zvake zvohlisa handina kozi akataura mukoti kuti hanzi zvoni vakaita vana nemurume wangu zvisiri pamutemo handizive kuti iye akazochata 2018 inini mwana ndakamita 207 anga ari pamutemo ndeupapo mwana here kana kuti haiwawo angoshandisa chipepa chazuro ichi angoshandisa chipepa chanezuro chaakungodo chada kushandisa chipepa ichi hapana zvakadaro murume makanga mune murume ndiwe but hamuna kuchanda chete ende koti haina kupusa kazvo zvaanofungidzira izvo mamezesi haana kupusa zvaari kufungidzira kuti izvozvo izvo ndo zvinoshanda hazvishandi izvo hei aiwa dzoka kuno kuafrica kuno kana wadzoka kuafrica kuno kuchidzifambire nyaya idzi kana wauya kuzimbabwe kwaenda kuzimbabwe ndiudze ndikupe munhu wekufamba naye batsigwe panyaya idzi ichiri fresh kudai ichiri fresh nyaya iyi sharp ahoi maasha wekumasaluni ahoi aimi vanhu vekumasaluni hamuzvizivi zvamuri shuwa mungada ndikutsanangurire ndikuitire spell out kuti vanhu vekumasaluni muri sei imi munotoziva kuti kumasaluni uku kuti munenge makagara muchidzana muchitaura nyaya dzenyu paya muchipanana zvimaadvice zvenyu zvimwe zvakadhakwa zvakaza kusaluni ndokusina kana orders kumasaluni ndo kana kusina kana order uchingopedza kugadzikwa musoro wako iwe murimo muchaka kunyaya abuda musaluni ndiwa motaka kutekiteki naye achingobudawo anotoera kubuda moti uyo naye tekiteki hanimaona iwe uchibudawo vasara chitekiteki newe hanimaona ndo kalife kemasaluni kakaka plus maashawo ekumasaluni changamuchangama anonyengerana uchidzanodzanaka vakati changamuchangama vakachangamuka masaluni mamashawo ekumasaluni uku pafeyafeya muzivemi mozviziva imi handoni vakarembedza nzara kudai handifani vachisana nzara idzi mumasaluni uku nzara dzakarembera kudai vari mumasaluni ekudai vachisana vabrazilian vachinyengerana kuti upi mutorewo nezvake izvo chii pamari ari mari here ndo nyaya dzekumasaluni neshomatiza kufambira nyaya dzotaiche mwana dei angatipa nhingikiri anga andipa nhamba dzemukadzi damupedzera ndaida kutomupedzera kuti newe uza kufambira nyaya dzotote mwana kubhizi kufambira nyaya dzemba isiri yako zvakaoma right aripo here umwe gaisi kana ndochizorora angu nokuti ndambozorora kamanheru vari kuuya nhingikiri vari kuuya profeti vaivai profeti vari kuuya manheru saka ndimboti zorore tione kuti ndazorora kana pasina tozouya nedzinyaya dzevanhu ivava vakatambwa rafa musaluni mune malanguage anogona kutongopera futi uripo wagara mumwe vachitokupedza musaluni wakagara imomo vane zvilanguage zvo zvanenge vachitaura zvibhende zvavo ndopedza wakagara ndousingatohwi totohwira senge matsikwane muno ukaenda kumasaluni emazimba vanopedzwa veriwe vanopedzwa ndava zviwi chirudzi vanenge vachipedzwa vari ipapo amaona
muzukuru upi zvaro kunzisa ngomani muzukuru upi futi makungotukana mucomment section kwakanaka here okay muzukuru right ndanzi nenyaya haasi pakwala zinyaya ipi kwenhema dzake can you still pay for top up yokusana pro no vanhu vakwana namba yakwana ndatorambidza vanhu vakawanda namba yakwana kudhara ii ndatomuka makuseni ndichimuka na 5 o'clock prayer 5 o'clock ya namba yanga yakatokwana kudhara namba yanga yakatokwana kudhara chimuka makuseni namba yanga yakatokwana kudhara right kana pasina guys saka ndakuenda hangu antika I am going tobatana manheru guys let's meet manheru pane vanchiwana vamwe deliverance yavo vamwe vachiporeswawo vamwe vachidini hameno time chindikuna tiyatofamba ndakuna time chiyatofamba saka chirege ndibve nangunodi ndibve nambonoga tinobika ndatonobika ndinomukira 5 o'clock prayer time ya 5 o'clock ya prayer nchina ndatasa time kudai ndikuona message green ndikaziva kuti vanhu vaprofet Jesus airtime dzenyu dzakatengwa kudhara dzangomirira kuiswa kusenseni kwa 5 dzakatengwa kudhara anoona right guys saka ndakuinda live yaniziyo yaitwa kudhara mimi taiita live mani ndo iyoyi kwatidzi kokutanga uku ndo iyoyi live iyoyi right saka takuenda guys sanditika tobatana zvakare pachikamu chinotevera matime god bless you ari kutamba uyu pakwalasi ari kujoka zvake